Good afternoon, Sisi Sonia. Good afternoon. Good evening. Good afternoon. Good evening, guys. Masquera say, guys. Masquera say, good evening, guys. Good evening, guys. Are you okay? Masquera say, guys. Hello, Sharon. How are you, Sharon? Praise. How are you? So, guys, Muri say, guys. Masquera say, Anta katata wanekumirira aiwaka, guys. Indanyatsotaura zvakanaka palive yaya kuti 9 o'clock. Ndataura zvakanaka naka. Hanzi zveCape Town inhema. Ansandapiwa feedback andizivi. I don't know because ansandapiwa feedback. Ansandapiwa feedback saka andisikuziva kuti inhema here kwazvifamba sei. Sharon ni president rasarako. Ansati ndapiwa feedback neosikana Cape Town. Saka because nandiri business asingabatiki. Ndanga nditori business asingabatiki zvoti ndatombosiya phone yangu anditika pandaisiya. Asaka ndisikuziva kuti feedback yenye Cape Town ichafamba sei. Aiwa, manje ndogara ndichitaura wani guys kuti kana ukauya uchifunga toda kurova mari padiaries, mari hauirovi zvokumhanya. I always tell you one guys. Kuti kana kwamunenge muri kana kuti vanopanana mareference paper kuti kwaidai kwaSIS MELLY uchifunga kuti unodla mari panapa zvokumhanya, mari hauipiwe zvokumhanya because mari ine protocol. Team rinenge rinotosvika panzvimbo. Ndosati team Cape Town endai munoona kuti haufa. Vanotosvika panzvimbo unyatsa kutokuvhuruvhudza kunyatsoonesa kuti ende kana funga unopiwa mari pana haupiwi mari mumaoko guys. Garai makaziva. Pano hamupiwi cash mumaoko. Pano you don't get cash mumaoko. Handi muri kunzwa. Pano kana wanzi ticket rebus and ticket rebus ratengwa roto driver ndozwa kuti unosiya munhu uyu kuharara hapana paanoburukira pakati pebus. Saka mari kana muchifunga topiwa mari guys haisi it's not easy kuti ufunga kuti nazi danorova bag rekudiaries. Haungorovi bag just like that. Guys, ndinowandigwa maposa chirisa minzwa ndinowandigwa. I'm also a mother ufunge. I'm a mother. I've got my own jobs ndinoitawo izva ndinozoita paFacebook saka ndinotowandirwa. Ukatofona ukana ndisingadaira kana kuti WhatsApp ndinadaira nditoriwo busy izva ndenge ndichiita because phone yacho iye kana ndakutorara mazano ndatoita habit yekuti ndinoisa pa silent because munhu anofona kana 12 o'clock. Hanimona saka mamessage anenge akatowanda ipa papa ndatoona hangu because phone ndaisiya pandamboisiya ndichiita zvandanga ndichiita ndaona izvozvi ine 125 messages 125 messages andaona dzokuti ndati ndotangira papi andina kana ndiri kubata message kana 1 ndodzivhura mangwana ndagara pasi ndava fresh ndinozozvitaura izvozvo ndaona pane 100 iwe hours ayo ndaswera iwe ndisina kubatika pane 125 messages koita 79 missed calls dziripo. Saka kana ndiwewo inini put yourself in my shoes. Put yourself in my shoes. Uone kuti ungazviita sei. How will you handle that? Zvese unozviita sei? Right guys, panapa I'm having a challenge panapa guys. Prophet havasi kubatika. I don't know what is going on. Prophet is nowhere to be found. Havasi kubatika. Ndatry kubva maskati. Ndine missed calls avo kubva maskati. Nditry kuvabata. Kuti ticonfirm as usual. No as usual. Anditika avana kuba havasi kubatika. Saka I don't know what's going on. Kuti vari kupi. At least ndatofona ndikatosiyawo maningi ma missed calls. Zvokuti pamwe ingadai vaidiyo vandifonera back but vasati vandifonera hapana ndinambofonerwa back kubva maskati saka handichazivi manje kuti pofambiswa sei. I don't know. Regai nditry muripo unyatsozvinzwira. Phone kuringa but it's not being answered. So I don't know. Kubva maskati. Saka I'm just thinking kuti guys zvenyaya prophet guys chingoenda ikoko guys haikosi makutondisa panguva yakaoma guys. Makutisa panguva yakaoma. Chingoenda yenyu ikoko mungonochandika ikoko guys
kwanzi vaenda kunovhota but yauvhoti kusvika this time here plus kona miziko zandinozorichena but jesati ndiyo basa recommunication tocommunicata one ti andipo Saturday andipo ndinozoya pakati press star to copy and set this song as your buddy. Let your callers beat you in style. hanzi vasenda pafacebook vachiri do live mangwana same time ina havana kundiudza so ini ndasingaziviwo kana vati mangwana I didn't know anything hanzi vaisa message kupage kwavo vakati mangwana live same time saka ini handisi kuziva ndandisiri kuziva alright saka ndimazviona hanzi vanowandira saka ndizvozvo guys mashawa hatisi kuzviramba hatinambozviramba izvozvezvo hatinambozviramba zvisizvozvo zvamunongoita kwandiri you have to understand that I'm also human anditi saka hatisi kuzviramba sezvozvo but communication ikasoti vanhu zati tinenge takaita ningikiri takaita inonzi arrangement yekuti vanouya plus ndatosiya mamised calls angu masikati about 4 ndikati vakamaona vachazati ndivarangaridze kuti vasakangani paya pasi zvo zvatinongoita saka havana kudi havana kuresponda saka I don't know now handisi kuziya kuti pofamba sei saka vapo mina nditrai kubata ndibate but guys ndokumbirawo guys handina nguva yekuti ndiexplain fortunate ndakatonetawo ndinekwana chitosorawo nditori very tired ndakatoda ipapa ndakatonetawo mozodzokera kumalive ekumasure motangira kuona kana manga musipo modzokera go back kumalives munoona handiti munoona kuti haufa dzokerai kumasure munoona nokuti ndingatanga kuexplaina ndingatowa muromo ungatoenda paside manzi koma assistant ndigainditry kufona munzwe was nyangwe neni ndotowa ndigozvo kutodaro handitozivi kuti papa ndoita sei nanditry kuponera musekretary wavo toni but today guys vakauya andika vakauya guys kandi ndachikumbira kuti please chindirisunungura iwo guys let this one be the last life guys yekuti ndichakuhosta imimi chindai kupage kwavo munobatsirwa ikoko guys I'm tired guys it's draining me truly speaking I'm tired it's draining me mufunge anmaona it's draining me let it be the last time guys I'm tired my messages zvonzvoni ngwataura nanga ndikatudzokorodze wozouyawo ndaneta guys ngatindei kupage guys no ngatindei kupage mumbondisunungurawo guys I'm tired truly speaking I'm tired it's draining kutaura chokwadi for chanonati wakutotaura dzimwe nyaya totaura nyaya prophet wakutoti ndipei captain makutondiconfuse anoona manje makutondiconfuse manje isu kuti timbopedzane iyi makutoti tipei update yemusikana captain animukwana ndotaura kuti ndochona guys let it be the last one guys vakauya nhasika havasi kudaira ngikiri yavo it's draining handikunyepere nokuti ndinodza vanhu kuti please don't send your airtimes before send your airtimes only Saturday makusend vanotaka kusenda Thursday guys kundisa pamiedzo nema-airtime yenyu one mangwana panozoshata zita rangu kuti vakatora ma-airtime edu because ndiri munhu wenyama wondokangamwa I'm also human handi ndokangamwa kuti kune munhu akandipa neThursday airtime iya pamwe wandipira airtime yako ndiri kwandiri ndisina bhuku rekunyora ndobva ndazokangamwa pandosvika kumba kunyora musi welive woti sara ngana kuda mandakupai airtime iya pamwe neairtime yakutolodhiwa haina yangokandwa pafoni iripo inasara tomboilodha airtime ya mubhuku rako haumu ndozofamba sekunzi vatotora ma-airtime edu achizodaiwa achizonyatsongoita guys handizokwanisi kuti ndirambe handidi kunyeperai guys tools munguvawo is draining ndikavatsvaga avabatiki guys inini wacho nditoitawo amutozivi ndopinda bhizi dzekuvatsvaga masi kuti ndikonfeme zvamunenge vakazvatakawirirana but handivabati guys is draining me guys it's draining me handidi kunyepa
zvanga zvizvo kuti at least ndine wande communicate naye anobatika panguva yekuti no pakamira pakadai manje hapana guys mukaita futi zvichemeko futi modzoka futi back kwandiri zvakundiremera ininiwo ndechirespectawo protocol ndozvirespectawo man of god chero vari mwana mudika nditi kuti ndizoenda kunovati imimi dzvuku handichakwanisi manje ndendava pakati animona ndendava pakati saka zvinani muchidi mudhile navo direct guys ini ndimbosiyai sisungatingodzokerai kuita marutini edu ataingoita emazuva ese izvi zvenhingirikiri izvi guys zvekuti chi imbondiregererai guys aiwa shuwa mamoyo gai ndimboningirira munenge uri business zvimwe zvinhu kauri mukati kana time meeting chaiko munhu ari kutofona odropa oramba achifona wodropa oramba achifona uri mumeeting yevanhu ka oramba achifona 4 missed calls achingofona andiwana kuti abvunza kuti saka live muri kupinda nguva ina prophet akomana but ndataura makuseni panapa palive zvakanaka kuti come on guys tosangana na 9 antika ndichiti ndovabatawo masikati ndotaura kuti prophet achinja time ndakandafamba ndipo saka ndichadzokei time saka ngatisanganei na 9 zvomunenge muri kumba animona ndatrya ndasiya 4 missed calls dzanga singadawirwe nanhasi hadzisi kudawirwa handisi kuda kuti ndoita sei I don't know kuti ndoita sei manje apa allo kola MS mina azorora simini manida shuwa tozvona but asi zvokunoita kwanhasi chete ndototi program iyi yaprofit ka I think ngaienderere mberi because munhu ari busy animona saka ini ndikagara ndatora maairtime zvaitika nhasi izvi ndatora maairtime evanhu handi ndichiti takaita agreement ivo havachabatika handina explanation yekukuudzai animona maairtime ndatora inini because ndikuza tina agreement yedu yekuti Saturday vanenge vari pano havachabatiki maairtime evandatora unoona kuti zvinondisawo panguva yakaoma chokwadi but tozvinzisai maybe vanenge vari busywo handisi kuzviramba but inini ndikutotiwo ivowo dei vachicommunicatawo handivana secretary nandina secretary ukuona secretary tine program simeli yaya chivabatai mozoti nhasi vanhasi ngavambodii nhasi tiri busy handiko kana kuti muarea ndo basa remasecretary ka vondibatawo andika voti nhasi postpone isho indoudzawo vanhu kuti no maairtime musaunza because prophet havapo unoona communication inenge iripo zvakanaka saka apa pano nenda kutya kuti zvinozondinesa unoona vanhu paairtime yavo yaiswa mufoni ndodzosera sei maairtime apinda mufoni mangwana ndipo pandezofuma ndichinzi vakatora maairtime yedu vakadla handi unozvona ingoti munhu ana chakanaka uchokwadi vakina chakanaka uzvishuwa patinobatsirwa kuti zvinoti zvishuwa munhu alabatika kunzi nhema dzavo so nyaya iripo guys mondinzwisawo papapa let this one be the last kana takabata ndichatoramba ndichivabata kuitira kuti mari dzevanhu vaivaya vanhu ava vandanyora list iyi wona iyi list ndanyora ndichifamba motikari ndanyora ndichifamba motikari imwe ndachiti gurikucho ndichinyora iyi list yevanhu ishi handitika iyi list iyi saka ndinongototsvaga ndotongovatsvaga kuti ndokumbirawo kuti ndandakatora maairtime avanhu prophet ndokumbirawo protect my name vouya handiti vobata vanhu ava vabata vanhu avawo then zvobva zvadii zvobva zvango muzongoendawo kupeji kwavo kokoko munobatsirwa ikoko handiti because ndikufonera sekretari wake futi haasi kubata foni regai ndimbotira kufonera mudzimai wavo toni but ndinoenda kusingaiti ndingenda kunetsa here guys ndisingati ndingenda kunetsa here ndafonera ivo havasi kubata foni ndofonera mudzimai wavo futi orga sekretari havasi kubata foni ndikazofonera futi mudzimai wavo zvizoiti ungenda kunetsa here guys hello SIS MELLY maswera sei maswera sei taswera ini ndandichifunga hangu kuti zvaprofit kana zvichingoitwa kekupedzisira zvichingoitwa zvopera because SIS MELLY kubva pekutanga kubva kare maprofeti munombozama nepamunogona napo kuti tibatsirwe but at the end hamino zvazvinozongoita saka sekuona kwangu kuti zvichibva zvatongoperera ipapa mukondinya nemalive enyamunosingoita handisa mudzimai kwete saka ndandati ndofonera mudzimai saka hanzi nevanhu no don't ndakuona inini wacho ndinda kutofila bed kuita kunge ndikasi ndikunetsa vanhu ndinda kutofila that way true ndikuzviona apa muri kufila bed kuti mukunetsa vanhu apa ndikufila bed kuti iwewe ndiwomo imimi ndimi mumwe wevanhu resa airtime ani muri kuona saka kuti ndizo izvo zvindi airtime yenyu iri kwandiri handiti makagarira makataimira kuti SIS MELLY vari kudouya naprofeti mune zvichemo zvenyu ini ndauya pano handichakwanisa kuti kupa explanation kuti vari papi mukuona pane problem hazvina basa SIS MELLY kana vangotadzika kubatwa hapana
pane pamuchaidzosere yapinda mufoni naisisi mele anti mamushototraya kuda kutibatsira kana zvaramba zvatongoramba tinokondinya nemalive atinosingoita. Alright maini pakanaka zvai. Alright, thanks. Alright. Hanzi call though but majority kuti ndisafonere mudzimai wawo saka ndodini. Pamwe takavakanganisira Samuel pamwe hatina kubata zvakanaka Samuel. Madiaries are you sure kuti pamunofona direct kumudzimai wacho hamuna kutuka mukadzi wacho imi? Ini madiaries handiyanyi kukutembaika imi. Handiyanyi kukutembaika inini madiaries. Are you sure kuti hapana pakaporongewa nevamwe vedapa? Pamwe tungoti zvinhu zviri raitika, pamwe vanhu makafona ukoko muchiti mutaana prophet mukabomba bomba, pamwe handizozivo zvakaitika. Hapana chakaitika imi. Hano kuti this is not normal guys. Isitakaonekana navo zvakanaka pano musuya. Takaonekana navo zvakanaka vachinda. All of a sudden vongodzima foni kutodzima foni kutoti zi. Handisi kuzvona zvakanaka ini. Ambovhunza naivhunza comment section kuti boy here. Because madara and my trust. Hatani kubomba. Right. Aiwa kufona ndichafonera tongomirirawo kuti vazotifonera wamuzvoni. Chiregaiti nyanyo kungomira timire tono tivachazo zvozvese missed calls akawanda. Ndafona vachazonditena makozere. Mirai toni. Ndafona dziri nguva yekudza ndafona masikati. Chitika communication kakakosha. Ndatenga kufona na 1:45. Ndikafona futi na 10:02. Ndikazofona futi na 3:24. Ndikazofona futi na 3:45. Ndikazofona futi na 4:00. Ndikazofona futi ndapano. Saka avasi kubatika. Andina kana ngikiri maybe pamukuda vari kufasting vakanga makundiudza kuti this time vanenge vasipo pamwe probably vakangama kundiudza uchawo yavo saka ichirega ndimire ndakadai so kana vakakangama pavachaona foni yavo vakaona mamissed calls angu iwayo vachazoti ndakangama chiappointment vachazondibatawo vondiudza kuti ndazodai saka I think guys ndizvozvo right musikana mukadzi wekuda kuzviuraya wekuDaviton uyawe handiti pane vakadzi vaviri handitika vandandichi as they don't answer the phone smelly those people handizivo makambotraya kufona wo naivhiki makambotraya kufona but haisi network because mafoni anyanzoringa zviri clearly kwanzina vatori mudzoka maybe vatori mudzoka okay hanzina ana chibebi unomboendako here ana anomboendako hanzi pamwe vari kubva kugomo vari murodhi kubva kugomo amdizivi ana anogara kuharare probably ndiye anogona kutove neinformation chaiyo kama masakitari anoenda kugomo kuda vakaenda nemhuri yose kugomo nefemi nechechi yese handichazivi regaitimirire right regaiti guhwawo yekapa pano indida kupa feedback yekudhaya yekubhinoni webhini weDaviton uyu weDaviton anga handikuna mai vakoma vedu anga vatizvo vanoda munhu anogara kugokwe achichengeta baba wacho handiti saka vazofonawo kumhanzi yes ndokuchechi kwangu ikoko alright ana ari kuti ndokuchechi kwake kwaanopinda alright ana saka tichavamirira kuti tione kana vachinge vazouya saka hanzi vari kugomo naana hanzi vari kugomo saka tomirira pamwe vakanga makundiudzana kundizivisa kuti ndikuenda kugomo aiwa saka vanoningirira vachauya havo saka guys hanzi havatombochengeta airtime ndombomira kushandisa airtime yenyu vari kugomo saka tozoona mangwana kana vakazona missed calls havachatiwonawo kuti simedi vaifona vachandibatawo saka tombomira right now nokuti vari kugomo sokutaga kwaitwa nani naana ani maona hanzi vari kugomo ndokuchechi kwaana ikoko hanzi vari kugomo saka tombomira takadaro guys saka imimi panenda nguva batira kwangofona ndoti reschedule navo ndozongokudzai kuti feedback yaufa
right pane mukadzi wokubhinoni saka vazofonera baba wavo kuti ndawana munhu anoyatsogara ikono kuti vanga vamwe ofa kugudhiri rakanaka chose kuti ochinogara achengeta baba vangu pamusha baba ava kwete kuti vanochengeta vanogwara kaiwa vanozvifambira vanotozviitira zvose asi kuti vasa vakura saka pamusha pavo havadi kubva vakatotengerwa imba yavo navana kutaundi kuchindai mogara kutaundi tokutsvagira musikana havadi orit imbomirai muchafona vecape town havadi kuindako saka vava vachinoda munhu anovanzi vatozvibikira saka vaitoda munhu anokuti anobikira baba nekupota achivawachira nekuchengetedza pamusha wakavakwa mukuru panotori nezvese mvura and everything vakati achida kutorima mvura iri haiperi orima zvake magadheni akachitengesa asi tichimubhadhara mari yake kupera kwomwedzi plus tichimutengera chikafu chanenge achidya nababa saka baba vazoramba pavaudzwa kunzi kuri kuya musikana handidi zvikuru seichi zvana zvidikizvi saka baba varamba ndo varamba baba vatsika madziro varamba uye akati saka ndichogotora musikana ndichimisepi anomaona saka azotiwochi ndichangomubatsira kumubatsira kwandichaita kuti kana zvichiita akakwira bhazi akaenda kumusha kuzimbabwe ndomutengerawo bhero kuzimbabwe ikoko rekuti akwanisa kutanga kudi kutengesa kumusha iko bhero iroro anomaona saka ndo iripo agreement yazoitwa asi ini ndinozoti kana asati amboita zvebusiness zvinogona kumunetsa kana aripo ari kuda musikana uyu webasa uyu handika aripo ari kuda musikana webasa uyu ndifonere ndingikiri asi udonitangirawo zvimewe kuti vasikana matidadiko imi aya saka hanzi chi saka ndo kuramba kwavaita saka naari pari kuda musikana uyu handichika ake achiripo musikana uyu please itai kuti tione kuti munhu aende kumusha zvokuti agare muno ise no guys hatidi kunyepa because these problems will keep coming back to us they will keep coming back to us hatidi kunyeperana kwaiko zvino kana munhu akaya achidambudziko kumba ngaainde kumba nokuti operation dudula mujobheki yaonesa vanhu ndondomu ndandirimo vaonesa vanhu ndondo vavharisa vanhu mashopu maforena iri kutonetsa operation dudula iya hanimona saka ikana ikazopinda marokesheni ichibatatanga kubata vanhu ichiindisa kumusha uko zvinoreva kuti iye naiye asina bepa unobatwa unotangira papi plus hana kana bepa hana kana passport. What are you doing, Dudu? Wow, okay, nice one. Animaona saka ini munhu kana angototi kumba ngainde kumba hani mazviona. My child. Okay. All right. Sure. Ani mazviona. All right. Saka ndo zviripo hana kuzozviuraya hana ke kuzofa zvimwe zvati hamuzvizive here kuti techingoda iri kuvhundusigwa isu kuti vanhu muone vhidhiyo zvimwe zvacho kazhinji kacho dangovhundusigwa guys munhu angada kuzviuraya chako chako hambotauri ndada kuzviuraya hambotauri ndada kuzviuraya munhu anongotongoziva kuti munhu atofa tosati izvo ko angari depression atofa munhu anototanga kurayirai kuti guys ndoda kuzofa ndigozodai ngozodai kazhinji hambofi anowana anenge angosvika pakupererwa anenge angopererwa chete kuti maybe kana chiri chikafu kana chiri saka ndodini saka ndoriche anenge iri cry out for help kuvanhu kuti ndikataura nyaya kuti kuzviuraya vanhu vanodi vanopanika voti harichi atwandiri but ukaona watogona kurayira kuti kwanzi ndoda kufa ndoda kuzozviuraya ndigozofunga ndika paunombofunga funga idzodzo zotiza dzombouya dzotiza funga idzodzo zvifa kutotadza kuti hapana animaona anenge achingoda kuti kudraw attention yevanhu chete kuti awane kubatsirikana animaona ehe azodonyi mukhaladi eri naisi SIS-MELLY mukhaladi peshi mwana wangu alright sivanengi shumba no problem ngauya kuseri ndinokupa namba dzake then wasvika asi chatati kuti da guys ka uyu akuna munhu padayari yachida rubatsiro guys musape vanhu mari muri kunzwa guys mukavapa yayenyu vanhu padayari vachida rubatsiro ava guys musavape mari manzwa kana achiti ndine nzara ndikuda chikafu tengai chikafu mumpe chikafu manzwa indai munasisho mutenga chikafu kana kadonda kumusha mutengerei tiketi rebhazi morisiya riri kuna conductor muende nomunhu munopinza mubhazi oenda kumusha musavape keshi mumaoko handi muri kunzwa kuitira kuti ramangwana animaona kuitira kuti ramangwana musavape keshi mumaoko because vamwe vanenge vachitozana kuti kudayarizi tinopuwa mari ani mazviona ndozvavanenge vachitotaura
hanzi Madam Boss is watching. Naisheron, Madam Boss is one of us. She's our young sister. Muma wedu pano. Hazvishamisi kuti munova wona vari watching vedu weku mapage. Munhu wenyama vanenge vachida to ipombonokawo vachitaurawo nevamwe vachitateerawo nyaya dzedzitaurika kuti zvikuitika. Zvino tikangovaona Madam Boss pese makava moti Madam Boss watching. Madam munovafilisa uncomfortable. Ani munovaona. Munovafilisa uncomfortable. Let it be. Let it free. Madam Boss is a free spirit. Moziya one. Let her be free. Ani maona. Musangoti moti ningi watching. Muvakanganisa guys. Muvakanganisa. Vare gave up pombonoke. Vane vaida kuonzwa kuti zvikuitika pa position ipapo. Ani maona. Saka guys ndo nyaya ngeripo kana ari kuda kuti akudzwe mukudze bhazi ngatimutengere tiketi munhu yaende kumba. Animona ngatimutengere tiketi aende kumba. Animona ngatimutengere tiketi ningikire vaende kumba guys please. Munhu ushu mukadzi ushu andimoona ngatimutengere tiketi aende kumba. Enda muona tada kubatsira andisi kuzaziva kuti ari kuda kubatsira nei but kana anzvanzi kana ta sister kana kuda kumubatsira mukadzi pane amutengera amutumira mari, pane ambomutumira mari kuti atenge chikafu, pane amutumira mari kuti atenge chikafu andimoona, pane amutumira mari kuti atenge food andimazviona. Next time tengai indai kumba muna situation ka motora munhu menda naye pashopiri padhuze motenga food. Ndo mutemo wedu wepadhiaries ko avoida more scammers to come and try and to scam us pano. Animona muri kunzwisa ndo mutemo wedu to avoid because vakazati kunopiwa mari ndokutaura ndichagara ndakaniswa ende inini wona zvinozoitika mai taiti andinoita ndeyekudai hanti munhu anenge auya pa live apa abatsirwa antika toti wende ngatibatsire munhu tabatsira munhu aend handi kune vari kuona ari kunoudzwa wakane dambudziko kuti kudhiaries munhu yachingoenda antika achingoenda umwe achitouya kuinbox kuti ndichamudza kuti iwe ndabva kulive nenyama munhu kune munhu abatsiko ndichienda zviti ndopapa vanonzwa SIS MELLY vanosarudza andivaziva nesa hapana ndosarudza. Ramona konzi ndakaenda ndakubatsigwa ndakanzwa kunzi ndabva kwa avachazvitori nenzira yekuti ini wacho nawo kuti ndirambe chidzoka pano chikuti vedu we kwete problem yakati ngatibatsire munhu vedu we kwete problem handigoni. Saka zvacho kuti pazuva vanoudzana pano yakana vanhu 7 nditone challenge yakadaro guys. I have that challenge yoyo ku WhatsApp kwangu kuti ndoshaya kuti ndoita sei zveshuwa tabva kubatsira munhu nezuro takabatsira munhu nasiko ya 4 vari kuya nemaproblems vachitokanda mapepe kwa doctor vachitokanda chichi zvise mamhene zvezvichinzi zvitengwe anoona kuti ndichawapa answer ndichazoti ndoda kuti ndi answer ndichiti kudi handichazivi kuti nditi chagona kubatsira zvitenge ndiri kuvavharira kuti ndidzoke futi kwamuri palive nandiripo futi chiti guys uyatibatsire futi munhu imoti naye SIS MELLY munotishurira kasi tine migodhi yemari imi kana mune 50 rand yacho moti tinadzo ndenda kuita I will be caught in between ndenda pakati nasinzi ndoita sei handimaona. Saka to avoid kuti vanhu vauye vakawanda handimaona anoda kutengwa chikafu iyeyu tsvagai munhu ari kudefton kudhuze ikoko handimaona vanoenda vari 2 kana 3 vonoona situation kuti ndizvo here zvekutaurwa handimaona voona situation voti handei vosiya vatenga chikafu mabasics avo vomusiyira kana pasina magetsi votenga magetsi handika vosiya ave makachena handi muri kuzviona because vazhinji vanenge vasingadi chikafu vanenge vachida iri cash vanenge vasingadi food vanenge vachida cash andimazviona. Saka guys ngatibatsiranei, let's work together guys because dzimwe nguva nomboita taite kuti vakumanaka saka munhu ndomudza kuti kudii akazora akaona zveshuwa munhu achibatsigwa iye abva uyaonasi ndichati kudii kuti ndidzoke futi kwamuri nenda kutobweza kuti aha kana wakomana kuvanhu futi hazvibudi. Tanaka gore rinodhudhula kuna kutomira mushe nokuti mafindings andaita hamunoti mazvionawo here vanovereka news hamunoti mazvo ini ndine lakire kuti babe kwangu vanogara panews kubva kusvika ribude havaneti nenews saka ndivanopera vachindiudza zvimwe zvizvo zvichiitika kumedia uko hanimaona because vanogara vari karenti ndivanga chitonditi nyaya yemukomana uyo Lakson waiona here uyu leader wedhudhula andi akasungwa mazano akasungwa saka nyaya iri kuitika chirege ndikupei makuhwa guys ari kuitika nyaya iri kuitika nemufana uya anonzi Lakson wekudhudhula uyaka mukomana kune varungu vakadzingwa kuZimbabwe maiona article yacho
kune varungu vakadzingwa kuZimbabwe uko hanimona vakapinda muno vakatsoka maprice fire ndo vari kusponsor vari kusfanda uyu Dudula uyu Luxman uyu netimu rake ndiye because vanhu vemuno South Africa vaiditsikana kuti mwana uyu ndipaino tikakamufana kaya hanimona kari kwakari kuita zvekudzidzira kudriver ndegezvi hanimona saka vanhu vaiditsika kuti vanoiwana kupi mari kuti ari kuiwanepi mari ndeni ari kumufanda mafundings ekuti vainde kunzvimbo vachiopera zvako vari kufandwa nani chazobuda ndobva aita mistake kuda ndokukanda picture ndinayo picture chimentarizezvo kundora zvisipe ndinayo picture ndichida kuti ati vanoti kwainema ndobva ndakundawabuditsira hanimona ndobva aita mistake ndobva akanda picture ane murungu uyu iripiko murungu yandobva asikamwa saka murungu yari kuzanga ane zifamu kuZimbabwe hanimona saka panga ane famu kuZimbabwe murungu akadzingwa famu rikatogwa saka famu ratogwa kuZimbabwe iripiko kwanaite dzisenderewo kanikikiri picture ya Luxman pa WhatsApp yangu dzisenderewo hanimona ndobva saka vanhu vazviona saka vanhu vanga vachiti ko uyu nemurungu uyu pane connection papi saka murungu uyu ari kunzi ane vamwe varungu ndo vari kusponsor Dudula ishi kuti vakawadhe all the Zimbabweans kufikisa because vakatorerwa maprice avo kuZimbabwe hana muri kunzwa ndo pane nyaya apa handi muri kuona ndofamba nesipika remakuwa riripiko sipika ndikonekte sipika remakuwa sipika iwa redarisi remakuwa riri ndiri padarisi ndofamba nesipika remakuwa agurundoro asi gurundoro zvanhu zvaunomboita kuti ngwazvifunga nguva ikupi zvakaomazvo saka ndo nyaya iripo guys kana achitofandiwa kudai so nevarungu ivava kudai guys varungu muza zvavanoita varungu vane utsinye varungu vanokusundidzira kumberi munati mufana uyu kauyu handi ave negrupu infact grupu ravo rera nderemambafa nokuti dai vanga varida kurestore order chaichaiyo guys truly speaking kuti vari kuchema nenyaya kuti anzi maforeigners akutora mabasa avatageti mazimbabwenzi chete ende havaende kuzvimai zvemusika hanimaona zvino vari kuenda kune vanhu vanotengesa mabagwe kugocha mabagwe ndo vari kunodzinga ivavo zvimai zvinge zvitengeserawo pamisika zvikutengesawo mutushopu tusina kana chinhu munoziva kuti mune maindia maforeigner muno guys munoziva kuti mune machina maforeigner muno asingatogoni kana dha yechirungu muno hani mazviona kune maforeigners akatowanda kune varungu che maforeigners muno arimo muno makamboona operation Dudula ichinzi yaenda kumadheudheu operation Dudula inoenda kumarokesheni ndokwainoenda kune vanhu vatozvitamburirawo vatozama kutoitawo life dzavo vachitengesawo mabagwe avo vachigocha mabagwe mazuva kune chibagwe vachigocha mabagwe avo vachitengesawo maplums avo mapinchisi ariko mazuva ano vachitengesawo zvinhu zvakadaro hanimaona vakaenda kudragon city nekuchena city uku havana mapepa vanhu vaya hanimaona havana mapepa ikoko yakuya handi masvoda but havasvikiko vanotageta people saka it's a group of criminals handi muri kuona because chokwadi chaiko chacho chiripoka ingadei vari kutofamba shopu by shopu vachivharisa vanhu vakuru chaichaivo vanhu vanotora nemari svinu vanhu vakabata nikikiri mujobheki mumashopu mukao vanhu vaya vana mapepa aya masomalia ose aya mazhinji hana kana mapepa masomalia akapiwa mapepa kupi guys gore ripi rakamonzwa masomalia ari kupiwa mapepa makambozvionawo kana vanhu vachipiwa mapepa panobuda Mozambique vanavo vanopiwa mapepa muno because vane agreement yavakaita neSouth Africa paya pakarogwa mukadzi waMishoman waMandela paakarogwa muno muSouth Africa paya navaMandela vakati agreement dzavo and plus vane dzimwe agreement dzavo dzavanadzo agreement imwe ine vanhu vekuSomalia neSouth Africa yamakambowa ndeipi kasi vane mazishopu makuru mutaundi ndandirimo kamuna small street ndasangana nemadairies kumasihile kuko hanimaona havana mapepa vanhu vaya havana kana mapepa vaya havana kana mapepa kasi Dudula isviki ikoko uita basa kuti ageta vanhu asina kana chinhu hanimaona ava nekapa varipo vachandudza nyaya yavo hani mazviona saka gaizika nyaya yeoperation Dudula iri kuchatouya hoti asi imi muchatipa guwa reCape Town kasi toda kupewa guwa riri current kari kuti mufambe muchiziva zvikuitika munyika nti ima hamuverengi news here hamuoniwo news chiga ndikupeka guwa riri current
saka munhu muzive kuti munhu wedhudhula uyu une varungu vekuzimbabwe vamakadzinga paya mukatora mapuraza avo ndo vakuda kuti tifiksiwe isusu vari kutidzokerai ndo vanhu vakatigarira ivava ndo vari kufanda zvimacriminal asi icho chimukomana chichiyapesa chechochi chakasungwa mujere musi unoyu makunge chaona vamwe baba kusowetoko baba vantori munhu wemuno mufunge saka baba vanhu vanofarira kuita zvinhu zvematheatre zvemasinema mabamba pavo saka vana vanenge vachiita up and down vachipinda handi vanenge vachiita zvemasinema kugaraji rekumba kwavo riri kuseri hanimona kwai saka nenyaya yeubharanzi hwohwana laxmina vaingonaona chipinda kwainobva vaataka pamba paya vanatombobvunza kuti uyu munhu murudzi kwai vakataka vati muchaganatengesa madrugs vasi chaimba yese maimwana vakambasa izvo munhu uyu mudhara vari kuningirira ndiwe EFF hanimona saka EFF ndio yakanolodya complaint police station nokusungwa kaita Lucky uyu izvozvi so kuri kunzi mamona kuti Lucky kune nambula achiti achihumana sei Lucky matumira ri picture banguru dodi matumira alright miraito wo yauya maiona uyu murungu ushu une blue ushu murungu une blue ushu mamona murungu ane blue icho ichi chimfana ichi chitema chikerapa ichi ndo chilaxmen icho chichikudai kukunetsa icho chichi mukona mutona uyu munhu angachituka itokumbira zita murungu yakadzinga kuZimbabwe chichichi kaatikulaka ehe saka ndo zviri kuitika handiti right saka regai timbovhurira veCape Town vatipe guwa Cape Town chifonaitiwe fona ive Cape Town tiwe guwa reCape Town kuti Cape Town kwacho kwai kwanyepi wakamira seti temufonera pano munhu uchu fona itinzwe veCape Town fona itinzwe kuti wakamira sei fona itinzwe ndiro rolakadhiyani makariona kuti unoona news wekudu fona itinzwe guys fona itinzwe fona itinzwe nzi havana namba hai alright fona ipa namba idzo dzidzi handi hadzisi kushanda fona ipa patotaura paWhatsApp fona ipa namba dzeWhatsApp idzo dzidzi fona itinzwe sisiketi ndivapa saka roona kuti rakaseva kunzi chii here nayo musha vakazvisova kunzi dediduwe kwai kumasoro vakati parichateeuka zvokwadi riro parichateeuka hanimuona zvokwadi nangu asi hadi hatisi kuishira zvakanaro but zvinhu zviri kuitika so hazvina kumira zvakanaka kukwanda ndiri kugaisi ndauya nemakuhwa ndoda kukuudzaika ini makuhwa angu anenge ane zvidzidzo mukati ini plus ndozogona kunarisa naye pane nyaya ndoda kutokuudzai ndakatomira veCape Town kuti vafone kana vakafona ndodi aiwa pane munhu anganyora kuti bankuru vasenda picture indobva ndakutorawo kuti bankuru hanimuona zvazvinongoita alright kaitinzwa vasikana hello vasikana sure ndasikana ndinoona mamizdikola akona chinhu chakufonera bheki maswera sei taswera hedu tatichikufonera izve tiri kwamavati tiende masikati ndandiri busy saka ndaona mamizdicals later ndandasiya foni mumotasi mafamba sei taenda hedu tafamba zvakanaka takwanisa kusangana tasunga kuma3 tichienda kwaangari musikana saka takwanisa kuenda tiri 2 4 5 well good ndo anozi madhayari kaya Cape Town hoye guys imboisiraiwo vana vamalavu nemalikes vari 5 vasimuka ado inonzi tine timu manje taane timu pakapa taane timu no doubt about that malavu nemalikes guys for team Cape Town saka tasumuka tikaenda tiri 5 saka zvaitika ndezvekuti patatanga kumubata makuseni musikana pawanika munhu anga ari kudhuze nekwaangari abva atomutaiwa ndichauya ndomupa pekugara saka ndobva tati chifanoenda ikoko isusu tikapedzawo mabasa masikati tosangana panzvimbo 1 tosumuka toenda zvakanakawo zvinenge SIS MELLY ndobva tasumuka ndobva taita sei tichibva taenda tichisvika ikoko kwemwe mudhairis angamupa pekugara aiwa tasvika zvakanaka tikavaona varipo vanonzi mai ndobva tavaona mai uya anga akarara zvake mwana muchechi abva tamboresana nomwe wedu ndokuchimubvunza ndikachititsanangurira kuti zvafamba sei isusu tabva kudhairis tatumwa nasisi wako SIS MELLY
ndopaatanga kutsanangura sisimela akatoti inini ndinoda ndichigara nemurume wangu kugora kwanandishita nemurume wangu azondihurira zvino mukundihurira kwaaita kwauya kamusikana kadiki kane nhumbu kamusikana aka kane nhumbu katondirasira zvinhu panze kamwana kadiki kandirasira zvinhu panze murume akatora mwana akakanda panze ini wacho futi ndikakandwa panze ndokuenda kumapurisa saka ndatozopiwa pekurara nemukadzi mupurisa murume ndobva azomboedza kuteera akandipa 400 rand akati chizvitsvagira mukuku wekugara ina handazvandokwanisa kuita newe ndo matsanangura atitira nawo tinopata chimvunza kanaye mainini ko imimi musikana uyu uri kuti mudiki wenhumbu simba rekuuya achipinda mumba mako achikukandira zvinarwanipi anorwani musikana uyu zvika vamwe vachibva taiwa zvinoitika saka inangosenza kuti pane nhema nevamwewo vangosenza kuti panenge pane nhema ndopandataiwa munin'ina do you mind iwewo kuti utipe phone number dzemurume wako timbomufonera sekutaura kwatatamboita kuti izvo hatisi kungotanga tabatsira mumwe wedu nemari yebhasi vamuninava kana zviri zvo zvavaita kuti vanotora mudzimai kumusha voya vomutamba rafu mucape town vongomudhamba tichaenda tonotaura navo ndivo ngavakwidze mukadzi wavo bhasi kumudzosera kumusha kwete isusu ndo zvataita saka ndichibva ndafonera murume wacho ndini mbune ndafona kana baba esita nhonga mukadzi wenyu mubellview ari kuti makamudzinga ko unodarirei naye hanzvadzi nopata vati vasikana mambotsanangurirwa chokwadi chakaitika here nemukadzi yetu kati taudzwa chokwadi iwo newe neutsinga murume akati handifungwa kuti maudzwa chokwadi because dai maudzwa chokwadi musiri kundifonera muchidaro chekutanga mukadzi uyu ndakarambana naye last year chakaita kuti ndirambane nemukadzi uyu last year anga achiita zveshoplifting ndichidzoka kumba aibuda ndaenda kubasa oenda unoita shop dambu yake aita shop dambu odzoka akatombosungwa achirova mashop dambu saka tinozombobvira tawirirana pai mumba saka ndaigara ndichitomurova haana kuzviramba zvekurova saka ndamurova akabva andisungisa ndikasungwa nemapurisa mukusunga kwandakaita anenge akazobuda here mudzimai achibva abva ndobva enda kunogara kunonzi kucitrusdale kumberimberi kumaprazo kubva last year saka mukadzi anga akatodzoka mucape town marimwe zuro achiuya kukoti kesi yaanga avinga mucape town ndobva achisvikira mumba mababa ese apa baba ese vane mukadzi wavo kamusikana akatota tokaona kamwana kadiki sisimeli kapwere zvavo pamwe kane 16 years kamwanana chaipo saka akasvikira mumba mekamwana ikako nemurume wake saka yoweyo ndofunga yakazotanga imomumba imomo ndokuzodzinganwa kwavakaitana asi mukurume uyo angatomubva one upenyu hwake ndopane chitauro wakababa esi nhau dzenyu dzakunetsa imi mukutaura zvenyu mukadzi akutaura zvake mukadzi atoti tine vana 2 murume atoti ini ndine mwana 1 katiko zvino zvikana zvakudaro hachanzwisisi do you mind tiuya kwako murume akati uyai I'm very free ndobva senda location ndobva ndapinda mota ndobva ndadhiraivha mbva taenda ikoko tichinosvika ikoko tasvika tikatupirwa amainini vedu mukadzingina wedu arimo iye mai esi wedu tinaine mwana kutosvika akamhanyira baba wake kunombudira nababa wake akatovhurirwa outrameo namainini mukadzi wababa akatanga kumwa outrameo mwana achifarira baba wake tikati ndo zvatanika zvineyo pane one mudhairis akatodzidzawo nemukomana yanomuziva akatoti iwa hausi nhingi herewo ndakuziva katogara pepe murume wacho he was very free ndopaatanga kutsanangura nyaya yake akati mukadzi wangu anonyepa ndandisisagare naye ini ndakatomuvhawo one upenyu hwangu iye anga achitozvigarirawo kwanga achigara saka hatizi tese tikati nai mainini munonyeperei musikana uyo akati mai ese vayo vakati kuneba inini ndandichitogara nemurume wangu pano kana mukabvunza manext door anotondiziva tachigara tese panapa tikati naiwe ndobva tapiwa phone number dzemunhu anga achigara naye kumapurasi zvikanzi uyo musikana uyo ndandichitogara naye kuno ko ari kunyeperei anga asingagare ikoko kuno kakabva achiti amai vangu vakadonha muchipatara ndikutsvaga mari yekumhanya kuzimbabwe mai vangu vari kuhospital tikati nai mai esi chitaura kane mukadzi uyu akati helo ndimana handikuzivei mai vai vakati naiwe mwana iwe chokwadi nhasi hauchandiziva gore rese tichigara tese tichibika pachoto 1 isu tikafunga kuti mai vai vari kunyepa zvikanzi ndini ndakatoruka kamwana kake magodi zveshuwa mwana karukwa magodi tikati ko ivo vakarukwa zvakaita sei ndobva vatsanangura vakapfeka zvakaita sezvikanzi haana kupfeka mamwe mateki epingi mateki white akatoteka tese ndopatasvika patatarirwa kamainini maakutamba nepfungwa dzedu zvikana mukadzi inini pandakasvika kumba ikoko
manheru acho marimwe zuro takarara inini namainini mukadzi mudiki wemurume wake takarara tiri pamubhedha murume akarara pasasi usiku murume akamuka akandikwenya akandiisa pasi akarara neni tikati ko wakadi kunoripota kuti warepwa ko zvimwe zvava kuti wakarohwa izvo kana makabanana zvenyu mukatsotsana usiku muridzi wemurume akarara isusu singenapi asi zvakaitika here izvozvo mukadzi uyo anonyeba sisimeli murume achazviramba akati chokwadi ndingazviite mu1 room uyo otadza kunzwa kuti murume wake ari kupanana zviitika hazviiti mukadzi akati wakandizadza futi chirwere iwewe saka zvanga achita angada kutosiya paradza imba yemurume wake futi nemanyepo ake because manyepo ake akawandisa ndiri kunyepera sisimeli akawanda manyepo ake ari too much kuti mai vaive kwaanogara naro akati handikuzivei mai vai vakati shuwa mwana iwe saka tazoramba manje taakushingira tikamudza kuti iwe ukaramba uchinyeba isusu takudhapa panapa ndopazotanga tatutaura chokwadi ndanyeba zveshuwa nachigara kumapurazi asi kumapurazi kwacho mari yangu yandakashanda ndakatambira 5,000 ndakaidyirwa namaiyo neshamwari yamai vandachigara navo ini ndazongoguma ndatotsamwo nditona tirongoramba tichinyeperwa asi pamadhairis pazoitwa hwani mai vangu vaine mwoyo murefu ndovazoti awaregai ndimutakure tikati isusu gurupu recape town tatagadzira saka mugrupu tazongopa vanhu update tichivaudza chokwadi kuti munhu iyoya itsotsi anonyeba saka imimi kana masarudza imimi kuti tochimubatsira ngatidhonetei tingomubatsira aende hake kumusha mukadzi uyu sisimeli akatengerwa stendi kuharare kustone ridge akavakirwa imba nemurume wake imba iri muharare nemurume wacho akati tora hako zvese tora hako zvino isusu taona kuti mumwe danga achinyeba saka nhasi tatodzidza ende zvemashoplifting zvazenge zvakutaurwa nemurume wake mukadzi anga achimuchengeta tosvika pakutya kati nindakutya ini kuti ndirambe ndakamuchengeta panapa ndopazotakurwa nemumwe aenda naye kupa kwake pane vamwe vatombosenda mari right unonyatsosanangura wena iwona uta spokesperson vecape town unogona kusanangura usho inzwai kamanje vasikana vecape town mira ndikudzei manje muri kuona kana muchidhila nenyaya imaenda paipa takumbira kuti kune munhu endai pana patongoita ekesi yenhema yakadai stop kubatsira ibvai matoti vanhu isai mari dzenyu mupocket because munhu anoda kubatsirwa chaiko hauye nestori yekufabricata nestori yekunyepa munhu anoda kubatsirwa chaiko anotouya pachena sezvazviri nyaya yake toivherifa yowanikwa iri authentic kana atongobudisa kaglinch kekunyepa cheteka ibvai mangoti maidini saka what more what else are you hiding from us sorry hatichakwanisi motostopa yenyu mochengeta mari dzenyu momwe nokuti vanhu vakadai soka vachavharira vanhu vanenge vane magenuine problems mangwana hanimona because machances akawanda hanimona ndosaka ndati mukona vanhu vakuita basa rekuti vari kurifeyana kuti indai kudhairis saka dai handiziva kuti handisena chairperson vari kuvhura rini dai vachingovhura database varejesta munhu wese zvingopera tingoziva kuti vanhu vakatorejesta vakakwana kungoshandiwa nako nedatabase nokuti vanhu asati razara database vanhu asati vanyoresa vese saka pavhari kuti zvino munhu akachinoda kubatsirwa zvinonisa kuti tizive zvichokwadi kuti asinde because vamwe vasati vapinda mudatabase vakavharirwa vasati vadi vapinda mukati saka panonetsa kuti tiverify nokuti mudatabase anenge asati avemo asi ari mudhairis wedu wemachokwadi hanimona atongonyepa chete matongofanira kuti pade nhema next time ka ingobva mati sorry sisi nenyaya yekuti matore vanhema kudai soka aiwa hatichatokwanisa kuti kubatsirei tsvagai ribatsire kumwe ngavaindewo kune mamapeji anobatsirwa musena nazvo tatoedza kukufonerai taedza kufona tida kudza situation ipanapa ina utomira zvakanaka ainomira zvakanaka mwana anonyepa yeye handisangambona munhu anonyepa kudaro kunge akanyepa chitunha chiri mumba mwana anonyepa yeye handisangambona zvakadaro zvakaoma hei saka kana vamupawo vatongomupawo but next time ka mudhaiziya naye yake aita mweya wamwari abatsira but be careful because kana achiita zveshoplifting ka munhu aneshavire kuba akasvika pamba pako achida kutora chinhu ka akashaya chekuti anobuda kana nechikorobho kutora chikorobho chacho oitora kungoti ati ndaba onokanda uko hanimona saka mudhaiza mutora waita mweya wakanaka but be careful mbavha dzinonetsa yes chimwe chatadzidza futi ka ndechekudai so pakauzununa kupaiswa post kunzi pane munhu atambudzika kudai munhu ngatisamhanya kungoti uya urare kumba kwangu usati mamboona kuti zvinhu zvakamira sei unobirwa chechi 2 vakadzi chandaona pana maini nava kana ini ndavaudza chokwadi mushanga akaupiwa namwari wake
asi aputsa musha wake nemuromo wake nemaoko ake. Zvino kana isusu iwo waona kuti wazviputsira wega musha wako, chiregera kuuya uchizokanganisira umwe munhu auya mumba mako, because anga kuda kutorwa damage isingaite papekusiya paradza musha waridzi ari akazviputsira musha wake nemaoko ake. Apa hanzi anga achituka. Ano mai wekani. Iye atori haana chaasingazvione nhau dzemapurisa. Nabvunza kuti hauna kana hama iwewe zvikanzi hatina. Murume wacho akati hama tinadzo muno muKeto, iye akati hatina kana shamwari. Munhu akatanga kugara muSouth Africa 2016. Akatonemwe shamwari yake akapfurwa nepfuti. Saka isu advice yatasiya tapa murume wake kana achigona aenda anotora peace order against mukadzi wake kuitira kuti aprotect aka kamwana kadiki kaanogara nako apa. Because kaka katozvimbawo muromo kakarohwa namai guru kurara hameno kubirana kwavakaita nausiku ikoko. Hameno zvakaitika. Foni yamai vavo ikawira mumvura. Kwakuya kwakubata kamukadzi kadiki kakauti ndiwewo wadonhedza foni yangu mvura. Ndobva akarova kamwana kake indazobatwa ndabatikana. Ndikati wausa amai vake kaiwa una right yekumurova. Ivo vachono vakuti ndakadzurwa musoro. Kamwana ke ndofunga kakakubata because kamwana kadiki kapwere sisimeli. Kakachingosekerera zvese. Kachisekera zvese ito twana tudiki twana twedu tudikutu. Twana tonesa ito tutu padari. Twana tonesa ito tutu. Kapwere sisimeli kapwere. Kakachingosekererawo. Kachiziva kuti mai guru kana wakamuka zvoshuwa vakatsotsana pasi apa nemurume we don't know. Saka ndoonawo iri kuno Cape Town. Hey, yeah, but I think maita upenyu pakwana chiregai chisiyai anokunetsa imangwani chisiyai zvinozokunetsa futi mangwani kana itoda isosiyana nazvo group renyu just keep it kana manga marivhura but rivarei hanimona ingorivharai mongo you allow only the admins to comment and chikuita kuti imimi ndimuneka mozorivhura musokuti maybe quite a problem Cape Town futi muda basira mwe wenyu. That's when you open into one wadi vataurewo vachitaura vafungwa dzavo vachionesana. For now kuti muavoid ma confrontations makuhwa nechichichichi irivharei morikipa logged rakadaro mongozorishandisa kana paita dambudziko kozi matambudziko acho yasikana tisati zima ngari pamwe ndiwe chaino totofuma tiri iyeye mangwana atogwara kudai guys mutakutoti vasikana manyai munozvichionekamira sei pari kudiwa chi handimazviona saka richengetei zvenyu handi maCape Town amwe kana manga muripo maCape Town pindaiwo mugroup kune group reCape Town rikweri pindai ikoko but harisi group rekuti munoenda kunosocializa igroup rakamirira kuti kana maita dambudziko kuCape Town ikoko handikapoonekwa kuti vanhu veCape Town umwe wenyu anobatsigwa sei ndokwavanoronga ivava muchachuzana admin team yenyu ikoko nonangu handizivi hanimona but ndatoita kuti uyu anotogona kuve good spokesperson wakanaka chose ushu anditika mongoona kuti aufa kuna Milka futa ari Cape Town. Milka ano very good munhu kachinji kana ndichikumbira da kumutuma kuti chakati ndiwa ndongoti Milka pane nzvimbo yakati andiziye ndiendera uko anodaidai anomhanya saka consider ye also munhu anogara karibasa but munhu ari full time diary musikana ye mukamuconsider zvakare futi even paadmin team because anotumika hake zvekudaro mwana anotumika hamwe here mucompensation Milka awanza ashayikwe panapa zvokudaro nanzira nometa butsawo nananometa makawanda zvino ndikatinotaura kuzonzi simele kuti favor aiwa regai ndingokusiyira kuti munopedzana group kwenyu regai ndichingosiya munopedzana group kwenyu kuzonzi simele ndo vakadai mopedzana group kwenyu ikoko andichika asi vasikana aiwa regai tikutendei maita basa mufunge. Thank you very much ende magona. God bless you. Mainda ndo zvazvinoita musangoburitse tangai mainvestigator kuti zvakamira sei kana magutsikana tiketi rotengwa kana kuti munhu wochizi moya neripoti kuti aiwa simeli munhu tamone shuwa nyaya yakamira kadai kuti kana pamunenge magonawo kubatsira mukasvikawo kana jobe kochizopindirawo kuno kutopindirawo because pane pamwe kuti hamukuzogoniweka panoda kuti tipindirewo kuno kuno kusisimeli maonera ndaitanga kuno kaiwa maCID ariko tinovheta aiwa vheta ivanhu vheta ivanhu kuti zvifambe noti pane problem kuti mabhinozogona kuya iri hombe yekuti mega muchaikwanisi yakuda kuti tibatsane maybe nekuno Joburg handiti ndopeta kuti right zvakamira sei saka toti Joburg yoitawo zvayo kwakuona kuti haufa senge maproblems erufa ukauya munhu ari mudiaries achiti ndakadefaulta kubhadhara polisi yangu kana kuti handina polisi ari mumwe wedi zveshuwa hatina choice kudomaita iwo ma100 150 wayo ngaramba kwandoti Joburg atipindirei munhu ngainde kumusha anomaona hatina mumwe anozovigwa muno guys tiripo nai kana nemiwo zvinoita here guys tikazoti rega mumwe achivigwa muno here iye ari mumwe wedu hazvizoiti
tinotongomeka sho tainda kumushono rigo kumusha nokuti ndo chinangwa chediaris ichocho hatisi funeral bwinikikiri burial society atiri kukurudzira kuti munhu wese ngaavhure police but zviwira vanhu zviriko in case paita dambudziko maybe yekuti pane zvaitika wawanikwa usina nhikikiri yacho kana kuti unogona polisi unayo kasi chikafu chekuti chinodliwa kumberi kwakuna isusu mumwe wedu ndopatozopindirawo sediaris anditi kuti guys zvatoitika ngatidai tisti kuinde negrosari kumusha uko hani mazviona hanzi repe handiziviwo simpiwe imimi ndimunoziva nave kupe natokuzivii kuti pe muri vangani mugona kungovhura gurupu kenjeri vakaita 50 its okay chero 20 muri bho mukachengeta kakadaro nokuti mangwana zviri kwenyu hazvizikamwe. Okay, Sis Melly, maita chose. Thank you, Vaskana. Thank you very much. Murambe mune mwenye ndotochemuzo ndipane ndotochengeta nemazita yakuseri nemanhamba kutoti ndikatadza kubata nechingoti asikana manyai pakati kuti munouya Cape Town munombouya chai. Yes, aiwa tinouya zvekudaro. All right, iripo. Thank you very much team Cape Town ne. God bless you. And ndadira kuti vakachanga. Blessed ndinozobata ku WhatsApp arida police uyo. Ya ku WhatsApp ndikubatsire. Ya ku WhatsApp. Changa madhari ze Cape Town aiwa zvinonakidza izvi. Saka abatwa uyu guys. Inde tumufunga denda mbomufonera ndamti naye unti autishuriri. Ende tumdawa unti autishuriri naye wanga uchizama kuita sei munonenge kumfonera kwa chiti nguva iko zvozvi. Asati abata. Dza 10. Ninge abata. But mbava ino bata ere imi guys. Anzani kumsikana yamira itweni ndaisa ndatora screenshot ndimbomubvunza kuti naiwe asi unoti hautishuriri naiwe wangochisama kuita sei andabva ngoudzwa kawani tisena nemanhikikiri ako iwa yaunotitira ndiwe nema namba yenu tikudiko imi guys. Guys, namba yenu tichimi. Namba yenu tikudi guys. Namba yenu tichiita kuisiwa. Screenshot anima namba awanda panapa. Awanda masisha nama namba kana njimbotora masisha samu wana unga chindifonerawo. Sindigozofona back. Chagodzisiwa kuti namba dzake ndidzipe. Kandidzokere ku register twani. Nasina kudzisefa ini. Thing in the timbonzo 081 do you number yake have one 078 asina tola isiyo okay then you 081 034 02 89 81 Because I'm dying at 20. Hello, ask Warara. Hello, Warara, so I say. That's square, ask what Warara. Okay, so I shall find by saying,
andisati ndaenda andoyandiudza zvimufambisa zvapanakataita pasisoko zvinazvo. Ko ndazwa kuti mazoenda kuna baba vekwako? Taendako. Kozvi kweko unoreverekwa nhema iwe? Kuti kuwo chireva nhema kuti muno mamuchigara musi wakarwa nemurume makarambana kare? Takabhatise kumusha. Mukadi mubva mose kumusha? Takabhatise kumusha taingonetsana ndobva taparadzana last year. Amushure ndokunge andirova ndikaenda kuhospital. Asi mapicture acho ndakatumira kuna sisikeli venzi vane group rakanzi Kapa Ladies. Ndova ndakapaiwa mapicture achona. Ndiri kuhospital. Gore rapera? MaSeptember. Kuzu nazvo wakachindudza kusati wachitokarwa nemurume zvisvo ukaripota wani kongo uchirevere nhema uchida kubatsigwa naiwe. Unoti kuna uchida kubatsigwa hautauri nhema unouya uchitaura chokwadi. Aiwa. Ndinononge pane vanhu varutasi pane vanhu vati wande vari kunikina nyaya yekebhoti pane mumwe mutanzira ndaiti ndida kuzviuraya. Aiwa dzaita aiwa zvekuzviuraya hausiwe inyaya tunde mumwewo uyo tatomuona uyu ndatobva kunomuona uyu. Iwewe wendi watanganofanira uyu kuzviuraya azoisa azondipa video rake after iwataura neni. Iwe wati ndakabva kumba nemurume ndakadzingwa nemurume ndakanikwa zvinhu pashe nokuti ndakanga nezuro saka uri kuti wakani makarambana last year saka chokwadi apa ndechipapa kuti wati wakakanikwa zvinhu zuro pashe apa wamboti zvemakarambana gore rapera saka chokwadi nyaya yacho chaendei papa? Takasiyana gore rapera nditi musha monga andirova indobva ndabva ndatsvaga rubatsiro rwekuti ndiwane basa mumapurasi bosi ndasina kubasa kwekuti ndokwanisa kuenda pandine mwana ndobva ndawana information yekumapurasi ndikaenda mumapurasi kwandaishanda saka ndakabva ndafungisa ipapo sanyaya yachona yangoramba ichienda kukoti inini kuti ndaitofonera nepolisi achiti uya kukoti kuti ase uri kudiwa kukoti asi nyaya dzekuti kure kunhu kwachona kwandandiri uye ndaishandisa passport isiri yangu mari yachona yainedza futi kuti ndikwanisa kuita bhosi munhu wachona wandakashandisa passport yake mari ndaifanira kushandisa futi neakaundi yake saka akabva andivhara mari yaipinda muakaundi meko kusvika ndakazokumbira kuna foroma ndobasi ndichitira akaundi saka ndainetseka nenyaya yetransport kuti ndikwanisa ndiita sendichiya kukoti saka marimwe zura ndopakanditaurira ndakatanga kufonwa nadictative akati zvoni unokwanisa here kuya kukoti kana kuti ukwanise kuvharisa kesi nyaya yako ida tiendere mberi here kuti ivharwe ndataindatasendira kuti nyaya yachona ivharwe kesi yachona ivharwe ndobva ati saka uya uite sei uvharise kesi yachona ndobva ndati ndinouya asi mari handina mari yebhazi ndakuti zviro tena zvakatondiomera kurarama kwangu kuno kwandiri kuita ndobva ati tatisei taura nemurume wako wachona kuti anokwanisa here kuti ukaita sei ukauya kunogoita pay forward ndoinoita sei okupa mari opa driver mari kuti ukwanise kuya kuvharisa kesi ndopandakataurana naye akati andida sei chitsvaga munhu wokukwereteko kundida sei ndomupa mari yake ndokupa mari yachona yaita sei yaunenge wakwirisa kuti ukwanise ngochibva ikoko kusvika kuno kunyaya kudzorisa uita sei wodzorera munhu mari yake saka ndobva ndaita sekudaro saka pandakasvika ndikasvika iye akatogara ari ega ndobva saka apakana ndaita sei ndobva akatomhanya mhanya ndobva tinasva ndovharisa kesi tatovharisa kesi tichidzoka ndopandakaona mumba muine mukadzi ndikati ko mukadzi uyu ngewe kwewe wakanga uchidzoka uchibvepi nokuti iwe handi makasiyana last year waizivi kuti wakapinda mucape town iwe mutauni uchienda kukoti wakavatipi musi iwoyo kumba kwake ikoko wagokere vatamba kwake kune mukadzi ipo paiti zvanzi handina mukadzi aupesi pandotaura naye everyday aititi handina mukadzi ndo zvaitaura saka wati musi wekutanga wakasvika ukawana mukadzi uyo asipo mukazovata muri 4 rarara dhere chituiri tovata triple 4 iye akati ndorara pasi isu ndobvatarira triple 3 nemutriple 2 plus mwana pambedha musi wawasvika iwe ibva kumapurasi saka wakanga watoya nebhege ndakatoya nechibhegi chidika ndabva nechibhegi chiomera saka chibhegi ndo chaikandwa pashe chibhegi monaka akatokanda panze ndobva akanda nemwana panze
kuyo zvawaiti wakarowairogwa kukwira nezuro ukazobatsirwa nemwana ndiye akanga ati ndimahanda toilet zvikanzi chibuda nemwana windi ndokubuda kutiza kwako ukatsa kuita uchirohwa wani kwei statement yako kutaura kuti ratozochinja rabheki dzinenge dzasiyana because ndipanda kufonera makusenda tizoni nezuro ndopa zvakaitika wakati ndopa ndakarohwa nezuro ndakarohwa nemurume ndakaenda kupolisi kunovhura kesi saka pandozova kuti hauna kurohwa apa plus kwai unofamba uchikumbira uchitora zvasina kupuwa mashopu une shavere kwai unotora usina kupuwa zvinhu mumashopu zvese izvozvo ndezvekutonyeba zvakutongozvitaura iye pake zvake because munhu wekuti pamwe handizivi kuti ada kuti ndiite sembo nyanga ndaendeko kwachena kwanandiri kwandakabva mwana chaiye achengete asi kuwani kuti angati ndira kuchengeta mwana wangu ndoti mwana wangu auye padhuze pandiendiri uri kuchengetere mwana wachena kubva last year pandakabva pari haana kana randi raanoziva kuti mwana anonikirira anoda kuchengetwa nemari iwewo hasha dzako hadzisi dzekuti wauya uchida murume bheki ukawana pane umwe mukadzi aripo ukagwadziwa asidzo hasha dzako iwe kwaiwowa uri kuti wanikusana nezvino pawakauya wakavata nemurume pasi mukatokwirana nemurume wako ndo zvaida iye asi hazvizizvo zvandakaita sezvandakavinga because ekundikuda wakabvumira iko kasi iwe sezvo mukadzi akanga ari pambedha wakadi kuskrima kuti mukadzi azviwo kuti murume akubata-bata mati zvawakanga usingazvidiwe mukadzi ari pambedha iwe uri pasi murume akumanike akakudhonzera pasi kati akakwira pambedha iwawo pasi papo wakakubudisa pambedha akatoya pasi uwe ukabvuma ukaburuka uga ukaenda pasika akabvisa mubhurugwa ndiani ndiye wakakubvisa bhurugwa saka iwewo sezvinhu zvawanga usingadi wakadi kuchiridza mmere kuti hei kuti mukadzi anze kuti pane zviri kuitika pasi ukaramba wakanyarira kuti kwaiye murume ndo zvaaida nabhoya mupfungwa dzangu sekuti unauza kana munhu uchidawo munhu wako hapana zvaunokwanisa kuita saka kutaura chokwadi kakuti waida munhu iwe wakagwadziwa notokwana pane mukadzi uri kuda munhu wako ndochokwadi hazvisiri zvazvo nezvebhosi dakurunzi kuya muzada ndakauya rini iye antozvizinyawo ndakagara akabvirira muna December chachinditi uye dzoka kuno kudzoka kunoku asi ndakokuti pandakabvapo ininika akabvapo akandirova zvisingaite asika pakuzoitwa apa pakuzoitwa iwe usingadi asi wazoti zvemunhu wangu ndomuda kana uchida munhu wako asi waitwa ende watoitwa mumwe mukadzi aripo hana kuzviwe akaita kawani saka asi makaoma munhu wandirume imomo asi murume zvakaoma murume uyambondoshuwa saka asi hana kana mbochema kana kudi mose vamakangoseruma muromo nokuti ndemama makaita zvinoizi mukadzi ide akawa aiwa hapana zviviri zvemaka asi mune zviri ndichokwadi shuwa iye akavata kunge munhu akafa kudaro yemukadzi wacho chaakawa hapana mwana mudiki saka murume akati uyai mugare mose apa unotodai inini dekunzi kudzoka pamurume ide ndakadzoka kudhara asi munhu wako wati unomuda zvewe saka uchadini rudo guri paurugu asiko zvinhu zvandisisina une makore mangani pandakabvapoka ndakabvapo ndakatozvitakura nditi ndikasvika kusipresident ndikasvika ndikasununguka ikoko ku5 months ndikasununguka mwana premature ndikagara muhospital noti ndine mwana ane 2 years 5 months ndakagara une mwana ane 2 years 5 months kumudikani machi iye uyu ndiye wachona wandakazosununguka wachona we5 months premature akazoshaya sindandatogara mafunga dzinenge 3 weeks kuti 2 weeks and half muhospital mwana ashaya ndakamuudza kuti baesi mwana azoshaya kubvira mwana achiri mupenyu ndoti baesi ndasununguka kuti apana chamitika ndino chanitotadza kumuudza ndotomuudza zvese asi haana help yanokwasinga chinibatsira nayo ndo zvaanongoita but ona kanoda kubatsira next time kana chichitsvaga rubatsiro kuvanhu kuti vanhu chero nyaya yako yakaita sei chero wakakanganisa zvakaita sei unosvika nechokwadi vedu weka inangu ndauya ndakabva nemurume wangu kuZimbabwe handikagara tese mukati kune kashavi kakazenge kundibatawo nasingashandi ndaida kutsvagawo extra mani ndandopinda mana pepumu ndichitora ndisina kupuwa handiona ndandi ndikamboti bei unosati vanonyetsa kubatsira nokuti ukutaura zvinhu zvechokwadi handiona hausi kunyepa zvino ukataura zvinhu zvekunyepa
tozotsvaga chokwadi padiaries haungopiwi kamari zvinhu zvisina kuinvestigatwa pana investigatwa vanhu wauzongowanikwa kuti pane zvihistory zvokuti wakambosungwa uchitora zvinhu handiona takutokukansela kuti unotonyepa handiona kwakadi kutudza from the word go unotaura chokwadi ndakamboba wakaba mashopu manganiwe zvete zvakuterezva asi ndingaite basa rondobva ndonotanga nokunofurira kumapurazi kushanda hanti wange wakasungwa here saka unambosungwa iwe handina kumbobvira ndakaita izvozvo muupenyu hwangu kokusungwa ka ndakasungwa nini kukimba ndichitobva kunohodha 2017 wakasungirwa chii yange rinyaya yemapapers wosaka unambobvira wakasungwa nenyaya dzekuti wapinda mumashopu ukatora yange rinyaya yemapapers bos takaenda bhasi edu rakarebha ujobheki rakadaka nokimba ndopato pakamiswa bhasi parod so ini ndandine chifeki chiaslam ndo chandakabudisa ndo pakanzoni vanhu vesanetiwa sama-id budai indobva ndabudisa chifeki aslam chachi ndo pazva ndaisichi achisichi original ndokusungwa kwandakaitwa nyaya yako mene murume wakataura zvimwe unotaura zvimwe hamene ndokuti ndikutozwa nemadhairizi angauya kuti murume wakanga wakanga watobaiwa ukazodai hamene plus uri kuti ndaida munhu wangu asina ndisingasamudi asi wakazosvika apa ukatovata naye musi woyo that means kuda wanga warohwa here nechikara handizivi wangu ipapo kuti usingasandi munhu uya wekuti buruka wakaburuka woga iye ndiye akazobvisa keburukwa rakwasi wakanga waboburuka woga pamberi hana kuzvuzvurudza ukaenda pasi ukanoitiwako mukatokunafadzana futi usiku wachona uzoti ukaenda handichamudi munhu maini munozonyanya kunyepa wenyu inangu handinangu zvandokwanisa kubhozi munhu kuti ari kutonye moza zvinhu zvozvo zvoda kunditsikirira izvozvo ndo zvaari kuita asi chandomuti kuti unonditsikira zvinhu zvakadaro uchindinyebera nezvinhu zvakadaro handingapenge mutakandiita zvinhu zvakadaro iye asina handiti asi ari kutaura zvakadaro nechikonzo chekuti mwana chaiye hachengete mwana ko madhairizi anoti kwanzi pakupedzisira wani madhairizi ari kuti wazobvumako kuti chokwadi chizvatauka zvakaitika ndozvatichida kuti ubvume chokwadi unosati unotaura kuti vedu ndachingonyarawo kuzvitaura zvakaitika hanimaona asi ndoda kutobatsirwa ndidzokere kumba handi zvandabva kudza ipa pamaminisi afura taura chokwadi unobatsirikana zvakaitika mufunge zvimwe zvacho nechingozonyarawo kuti nditaurewo zvakaitika zvino ndimamistakes anowanikwa muvanhu handiti zvino ukati wotira madhairizi wawabvumira ini ndakuchikubvunza futizve wondirambira zvoti hazvinamboitika kunyepa chahusisika wanga chiwabvumira zvinhu zvine nhema imbacheza cheti uyu munhu kamunhu anenge achitonyeba chaiko anonyeba zvake ini ndikade ndichinyeba mwasika zvimwe zvinhu ngaaiti achiona kunyeba kwake okay saka wanyeba papi isusu hatisi kuda murume asiri adabatsirwa nesuka adabatsirwa ndiwe saka zvokunyeba kwomurume handina basa nazvo iwe wanyepa papi iwe pekuti zvoni hatigari ku-C+ chete kunhu kudrewfonteina chete ko pakutora handinambobvanda kana vanondiziva chaivo handiite izvozvo kungodzi hangu foni yangu vakandikina yakahambizoti yakaenda semvura pandakaendeko kwachona saka ndatoiseitogadzira ndine chitirizi chandinacho ndekunzi munoni saka izvozvi kusera zviro pamakavata mose makashandisa protection mati pamakavata mose kukwera zuro apa pasi apa makashandisa protection aiwa ko zvino kana wakadaro wakabata mimba naiwe handitombozive ndo zvandakangomubvunzo iye saka pandakamubvunza iye manje handizive kuti akafungei nazvo handitombozive nokuti inoigona da wakabata mimba iwo zvochiti une chimwe chimwana chidiki chine 2 years woti kwai ndakamubvunza iye unogomubvunza ndiye anotakura mimba hati ndiwe iwe unofanwa kuzviprotekta zvenai vasikana pamunofamba kuziva kuti munhu ora indoda kudai asi ndofanwa kudai zvino ungokufadzawo kutora indonasa kuti uda kuita chinhingirikiri nemwana uyu kugwa nechimwana chiripo ichi kuti udzokere pamurume apa ndasina hangu kuzvitarisira kuti yangayo zvinhu zvinga zvakadaro zvingaitika heya apakanaka ndachida kungonzwa because murume wako like madhairizi anga achingonipawo feedback saka ndatirega ndimbowawo kwauri kuti zviri kumbofamba sei ndikungokudzwa kuti next time ndiza kutaura chokwadi mwanangu kuita kuti vanhu vakubatsire zvakanaka handitika vachiziva chero vakatikazotsvaga tikada kugugula tinongowana zvaunenge wakatiudza iwewe totoziva kuti akazvitaura handi hapana chinoningirira pane kuti unoya nenyaya dzekunyepa wozodii hazvibudi nokuti vanhu vane kodzero padhairizi pane pakachinji tototi padhairizi kachinji tototi tikatongowana kaelement kekuti wanyepa chitototaura kuti hatichatodi kubatsira hatibatsiri nanonyepa tibasari nati chokwadi because unenge watombonyeperei from the word go hello
Yellow. Hi, SIS MELLY. Yes, Smiley say. Masara say. That's what I'm going to say. Masara. I am. Takupandira ngaza. Nanga nonyepo. Eh. Anonyeka seri. Une makore mangani nema esi? Ndina 28. 28 kuzvo wati kurei wani watoibva iwe 28. Ya munhu mukuru zvekutoti dai ari mumwe munhu achitaura chokwatika. Aiwa respect chaiyo ndo yandaona kuti iri kushota. Hana respect nai? Hana respect yange kupamberi kwemurume wake yange taatiripo haakotame. Kuti une vamwe vanhu ndofanira kurespekta baba vevana vangu. Murume uyo ataura zvake zvaanga achitaura nyangwe pane zvimwewo zvake zvatineiona zvakashata pasi veise tingatoti murume atori 80%. Mukadzi kupika munhu waaigara naye kutomuramba kusvika mai aya vaita zvekudiscribe kusvika vatotaura zvokuti ndakaruka mwana wake magodi. Kunongocharambirei mai vakakubatsira nhai munin'ini? Nhai mai esi ko mai vakakubatsira ungochavarambirei? Unozati mangwana choda kubatsirwa futi namai ivavo? Kosa ungochivarambirei nhai esi mai avo kuti handivazivi? Wochivarambirei? Hapana kangoreseka ndangoreswa zvangu ipapo. Zvino ndinoona kuti zvinogona kuda kudzokera ati wakuruma preswa wamushanda. Vachazokubatsira here mangwana manje uchiramba kuramba Jesu saJudasi kudai katatu? Hey. Azviitwi zvinevedi we. Tikamukumbira tanyatsomukumbira. Tikasvikana kuri kutwaresa taura hako kuti apa ndakanganisa apa neapa. Ndizvozvo. Ndatoga kuti aiwa ndinokumbira ruregerero. Ndibatsire hangu ndokuda kuenda kumunhu. Chete. Aiwa ndinokubatsira. Ngatimucontinue alright. Let's continue with the plans. Ngainde kumba. Ngatimubatsire motenga tiketi momsiya apinda mubhazi racho mubaya kudeni. Ngainde kumba kwacho. But iwe usazvipa mewe. Usareva nhema iwe uchida kubatsirwa next time. Haubatsirwi takungokunzwira hedu tsitsi panapa. Otherwise pabuda nhema dzakadaisa timbokubatsira totokusiya futi ukatanga kuti go back to zero. Antuona usadaro munin'ini handiti 28 hausiri mwana mudiki wa munhu mukuru. Handiti wa munhu mukuru ko wakakwa murume wako anataka imba kuHarare uko wakaise pimba iwe. Iriko. Kwai uri kurugara Chikomba 1. Kunyeba kwake ndezvari ngota zvokuti iye ari kufungidza bosi nini kana neno ndakatoona hembe yake yakatopfekwa nemurume ye bosi ndakasiya zvinhu mumba imomo murugara murume ye. Murume wepi? Ndakatomubvunzawo murume antori nemukadzi wake vanotobva ndakasiya kuti vachengete varipo tu imomo murume nemukadzi. Imba yakatopera zvokuti tinogona kusvika uchitogara? Yakatopera ndinosvika nditogara. Ine marumu mangani? Ine 2 rooms. Saka zvawapiwa imba uchizitora hako imba iwapiwa imba. Saka uchada chii nhai munin'ina chokwadi? Handinobva ungosvika pamba pako kugara woona kuti wotangira papi kuti urarame iwe. Une vana vangani? Ndine 3. Une 3? Vamwe 2 varipi? Vari kumushokaroni. Ndevani ava 2 ava vamwe ava? Ndevekukareba bacho ndevasiyana vakashaya. Vose vari 2 ndevana baba wangu kuti mwe nomwana baba wake? Ayo baba vakashaya vari kutoa ndebaba wangu. Ore. Kola hello. Kola hello. Hello, SIS MELLY. Dzimai imwe phone paya vamukati pamuri pane noise something like that abi. Hello, SIS MELLY. Muri sei? Mushe SIS MELLY muri right. Mushe. Tisu taendawo madiaries. SIS MELLY nani wedu vanonyepa. We were shocked. But kumbatsira ngatisaregei kumbatsira ari kunidha yewo ngatingoite kuti aende kumwe. Aiwa kumbatsira tomubatsira sitoda kumutsiura. Kumutsiura hatiregi kumutsiura tomutsiura asi tomubatsira. Exactly. But zvese zvaari kukudza izvo kunyepa isusu tatobva kumfuleni. We were shocked. Tazodzoka naye futi from Kailicha to Mfuleni.
then tikagara naye pasi tikati munin'ina isusu tichanasiswa kuti udze chokwadi. She admitted everything akakumbira ruregerero. Tikati but ndozvaungadai wakangotaura pakutanga kuti ungonido hope kuenda kumusha. Saka all what she's telling you even ipababa ari kunyepa hake. Manje munhu anonyepa anonetsa batsirika taura chokwadi ubatsirike chine pana mubvunze papa pade yangotoziva kuti simeli kutocheka ubve vapuwa feedback ongotaura chokwadi chakudza yapaza kumaregerero totongomutora it's no problem saka uchasumuka wodai woenda kumba towawo tomutsiura mwana handiti tovatsiura wauya pano apa uchida rubatsiro kwatiri haunongodika rubatsiro usingadi kutsugwa. Sisimeli munozwa kuti in the first place mungadai tinotomboenda kukailicha neyangu tatotaura netikati are you sure zvauri kutaura izvi vosi tatozviona kudhara then vataenda kukailicha kumurume wacho vatasvika vatakonzwa the same tiri kudzoka naye tiri kumubvunza ari kuramba Sisimeli musikana waigara naye aramba akati handimuzive ndianiye kusvika musikana yazi kuti akundiramba nhasi here zvake zvitori kumba kwangu izvezvi mwana wakakarukwa magodi ndini ndakamuruka adescribe everything zvaangati aramba Sisimeli zvakazomutora ichokana pava chakudesu sitakusiya tinowataura chokwadi ndopasitangataura kuti chokwadi ndikumburoti mundiregerere aadmita zvese but I'm surprised even palive akuramba achiramba kuti zvakaoma maite henyu vasikana imi madhairis maenda vasikana ramai makadaro mwoyo wenyu. Thank you very much. Regai tonotitaura naye kusvikira papi mwana uyu. But atomboedzawo kubatsira even patauya naye kuno kuboza azoya nestatus naye kuno kumuona tomubrooklyn nevaenda nawo tachimwedza kungomubatsira kumuonesawo zvingode upenyu ende mozvati murume wacho angatirwadziwa bhozi hanzi ndakavakisa imba kumba iko kwanzi kwangu nemasola nechii but hanzi akazvipa boyfriend yake ndozvo zvinonzi zvekuboyfriend yake masola neeverything uye aripo so zvakaoma. Thank you very much Kola. Thank you maita basa mufunge. Maita basa kupurazi kwake ndo kwatonzi basa ririko basa rake ritoriko but we discovered maybe haasi okay ikoko or something but basa rake akachonzi dzoka kubasa kwako mangwana uende kubasa atori nebasa rake ririko. Yeah, alright Kola, thank you very much. Yeah, pakaipa. Okay Sisimeli. Alright, sharp. Nai mningini Akon kunikikiri kubasa kwa uchadudzokera kubasa kwandakatanga kwandaishanda ka season yacho yakapera takatovhara ndopatakaenda vostaigara panikiri pakomboni pakangori pafamba tegare papo saka ndobva takavhara last week ndofachiwa ne2 weeks saka 2 weeks dzese kuti ndasingashande takatozowana basa muswe mandi ndiva tangoshanda 2 days kunonga madomasi location kwatanga taenda saka zvakunoita ndezvokuti madomasi achona anzi akupera here saka zvaakupera ati amutemhemi makrate akawanda everyday vanoshanda nestock saka vanoita zvezvokuti kana nhasi kana makanhonga kana 20 muswe tuesday munhu kana 15 muswe wednesday munhu kana 10 machingoda zvoenda nekuti madomasi achona akawanda sei saka inini ndikuona situation yangu kuti inini ndine mwana anenge achida kudya ndikuda kubhadhira rent then mwana kucreshi angaida kutaka chikafu nekuita sei nekubhadharwa kucreshi ikoko ndikusava ndisina kana chanene ndikana kutoshota futi mari yachona because zvamufanira pa ndakashanda 2 days and half ndakaona 400 pamari yandakashanda ndo yakasara ikoko nokuti imwe yachona iye wachona vanhu vanonzi vanhu ndikuvaramba ivavo shamwari aiwa kwete kuti vari kunzi ndikuvaramba iti vandamboramba vandamboramba ivavo shamwari yavo ndiyo ndaishandisa passport yangu kwatakatanga tichishanda kufamu ndobva ndaichanisa passport yake neakaundi yake saka akaita sei akandivhara mari yangu 5,300 yakandivhara ye2 fortnight pia anokwanzonga achindipa uchikazoti ndakatosvika pakutovhara pabasa ipo ndisina kana mari yerend ndakatanga futi kupinda muzvikwereti ndichikwereta futi ivo vaiti mari uku ndine mwana ndingachida chikafu. Alright, une boyfriend resha? Andina boyfriend kubva pandakasiyana nababa vavo. Kwa vari kumusha kugara vari boyfriend iri kumusha vari kunzi kwa vakatora masola? Iye anongodedza kuti iboyfriend because
handizive kuti handisi akapfeka hembe dzambo asi ndakatoona picha rachona munhu akatoita sei akatoita paprofi akapfeka hembe ndindaita wanzoipfeka ndopandakati kweni makapfeka hembe ihembe yemurume wangu yamakapfeka zvanzaiwa izi hembe akatondirambira murume iyeye ndikati right iye ndikatomubvunza kuti mesi iya izi hembe yenyu here zvanzi ndiyo hembe yawaita sei yawegara upfeka saka ubve pakabva ngotendikondichi iboyfriend yako zvino masola zvaari kutaura izvozvo masola ini ndakatotora masabhosi anzi mukomana angakushandisa zvinhu asi ndakatosiya zvinhu ndakaita sei ndati zvingasiyashandiswe saka mukomana anzi angakushandisa zvinhu ndobva apisa inivheta saka ndakabva ndatora zvinhu ndobva ndaisa samwe kuti mukomana asetese asaramba achishandisa zvinhu saka iye manje paakaita bhosi ane mumwe mukadzi wangu tatimbori pachipari nemumwe mukadzi wezvake akazoenda saka aida kutora zvinhu zvaite sei aende nopa mukadzi bhosi mukadzi anga kuenda kumusha ndopandakati nini hazviite kuti ini kana ndazoendawo kumusha ndinoshandisei ndorera mudima here nemwana zvamuti hazviite sei hazviite kana ini chingotenga zvimwe zvaita sei zvichangoenda kune uyu mukadzi sezvo makada ndini chipari chachona ya pakaipa right ngainde kumusha guys ngaabatsirwa inda ngekumusha anoona kutanga ari pastendi pake sezvo andonela kuti ane stendi nemba undosvika achitopinda mumba make saka uchagadzirwa kuenda kumusha asiyana chisiyana nenhema zvakare vana 3 pa28 years dei yangu mumwe asina kushayika ungade une 4 izvozvi vana uchisvika kumusha iwe chekutanga uinde kukliniki wazviwa uinde kukliniki unoti ndiisewo loop kana jadel re5 years antika kuitira kuti notikati mapiritsi unokangamwa kana waenda kunoita kusleep over kwaunochinzi chiburuka pambedha uye pasi unokangamwa mapiritsi usina ukabata nhumbu unochadzadza vana uchingozvara chikutunura usina chaunopa futi vana vacho saka imbotanga wanoenda kunoitwa family planning kuti kana unyatso kuzvadabure zvakanaka usati hapana chinobata nhumbu vana vako hausati warogwa iwe chimbochengeta vatati vavo wozozvara kana wachinge warogwa nokuti ndatoona tune dambudziko rekuda kuzvara stereki kana ndimbobereke zvakanyanya usaka kuti 4 pa 28 years apa ava 12 vana baba wawanje asi ndikutarisa makore ako kai kuzvarwa handi watune 28 izvi asi une 20 years kai ndopa ndakazosangana neava kubva 2014 ndasinota mwana ndakazoita 2019 ukazoita zveumwe akanga afa kauyu premature uyu akazofa isati unoona kuti pamakore ako ekuzvagwa 28 chero wakashayikirwa kove nevekutanga ndakatoita bosi ndakuti iye ndiyanga kutondipa breda chiti zvoni chini ndakuda chini mwana akaroora haana hake zvaakapfuta zvakanyanya zvakaoma saka chizodzidza kusareva nematubatsirwe naika guys muite ainde kumba munhu uchu ababa ngainde kumba muite kuti mamukande mubhazi ainde kumba alright kana waenda kumba wotudza kuti wafamba sei alright ndo vana ava vatinawo mazuva ipiyano here amen ndo vana vatinawo mazuva aya guys kungotokwinya mangwiro kana nemwana musikana mama mona sei andoti wakazvara usasekera muchitendi mazvionaka vana ivava mana yeyushu handimaona mwana womwe munhu yeyushu handimaona saka panotozonetsa kuti padi saka handizivi vana vedu vatanava vedu kungobatira huramo kungoti mwari ndimunoziva ndimwari ndimi munoziva usiya wakadaro right nyaya ndachida kukudzai nyaya yekuzvara kutoresa zvati chainotaura panapa kuti itonetsa vana vari kushungurudzwa sikana munhu anofamba nekamwana yake pasaidhi iwe akabata mwana kakarembedza mai mwana asi kwaari kuenda kwacho ari kunoshungurudzwa handimaona ari kungoshungurudzwa saka tichatoitaura hedu nyaya yotidi asingoti ngatichingohwirai mweya wamwari tsitsi ainde kumba kwacho ngatingohwirai mweya wamwari tsitsi ainde kumba zvingatonetsa izvi ngatimuhwirai tsitsi achiinda kumba takutonzwira chimwana chacho chine 2 years chanacho chimwana ichine 2 years ichi ndode anga ari ogata tichidzokera kumadomasi ukonononga madomasi zvino chimwana chanacho chidikicho zvakaoma right pane nyaya ndachida kuti nditaure guys yandasangana nayo mukufamba umu kwana ndaenda uko imi zvakaoma handizoti guys muri imi munoitonga sei nyaya iyi ndine video but video racho kuti ndikusenderei kuti ndikutaridzei kunogona ngatimbomirai zvevideo anyway ngatimbosorudzai mweya wemufi munhu ngambozorora handitika guys
muona kwai pane nyaya yakaitika yekuti mumwe mufana so anditi anga karura mukadzi wake anditi akarura mukadzi wake mukalanga iye anga achibva kumberengwa anditi varoorana kuda ndobva vatanga kugara vese ndobva vaita vana vaviri anditi vaita vana vaviri kunonzi imba iyi yakatanga kunetsa vanatsanu vanotezvara vachipindira vanhu vevana bhudhi vemusikana uyu handiti kusvika vana bhudhi vemusikana vayo vakatora mwana wamai vavo vakanomupa umwe mukomana kuti aroorwe nemukomana womukalanga musaidi reUbroiro hanimaona nyaya yakaitika muyovhio handimwana zvadaro paya ndobva aenda saka anzi vainetsana because mukadzi uyu akazonogara nemukomana akangogara nemukomana yangu adiki kwaangaenda kunyuwana siya murume ndobva zvakashayika kuya handi saka vana bhudhi ava vakatora vana hanimaona vakatora vana vemukwasha nasisi vakaendesa kumusha kupi kuchorocho murume akati munogoendesa vana tisina kuirirana saka panga papa nekugara vachinetsana handika uyu anga ari mukwasha wavo nanatezvara vanga vachiti vakangosangana chitevodi vonetsana vakasangana kudai so vonetsana uye akangofunga kuti vana vangu vatorova vari uku handikosikwanisa kuvaona handika ototaonetsana nani nanatsana hanimaona votonetsana paipai saka mufunge kusora zuro mundaona vhidhiyo yemwoyo wangu wagwadza so mwoyo wangu wagwadza so ndiposta hazviti ndazofunga kuti hazviti ndiposte kuzi munhu akashayika nezuro achiri munyoro adati amboendeswa kumba hanimaona saka sezvinei pana ndakatomira pakuti vanogara kuyovhi ndofunga nyaya yemukutoiziva panogara munhu kiri muyovhile papapa handimaona kana vari payovhi pane chirestaurant chakavhurwa so chemazimbabwenzi panobikwa sadza so rekumusha handimaona paseri pacho pane manigerians anobika chikafu chemanigerians saka vapinda muyamiya vari kusangana nechi vari kusangana vanatsani vapinda vari kusangana mukwasha ari mumuyamiya vataka kunetsana futi nenyaya vana kuti ndoda vana vangu chichi vakunetsana paya handiti vakuda kutogwa uyu wanga ari mukwasha atobata golf stick handi ava uyu ari mukati meshopu ava vakamira panze handi vari kunetsana paipai vana kuti musadara handi hanzi vakwana tsana vai vakangobudisa futi handimaona akwada kuti kwanzi nokuti vhidhiyo itoripo vakamuti bullet 1 ndobva ati pasi ndobva vatine chi2 ndobva zama kuda kumuka but yanga tosviti vakasina ropa ratove pasi muchirestaurant maro ndobva zomutire chi3 rakamurova pai paurapa ndobva zodona pasi manje handimaona mbva vadi vatiza kudaro ndobva vanhu vamanya ndobva vamanya vadi vatora munhu kwakuisa kuchipatara handika ndobva asvika achishayika kuchipatara saka chituna ichi ndivana tsana vana bhudhi vemukadzi vakauraya mukwasha muzanda nyaya yandigwadza kuita unge ameno apa pakuri kudzi muzanda funga kuti saka vachazoudza vana ava tsitsi vavo kuti chii kuti tisi takauraya baba venyu kana kuti kudii hanimaona right chiwaipa kuno kumatangire ejesti racho renyaya kunonzi nokuti pandazotanga chida kufeya nyaya ida kunyatsa kuihwisisa kuri kunzi aiwa last 3 weeks ago handitika semu munhu akashuta uyu wafana handitika akauraya futi umwe munhu wokucholocho by mistake ipapo pasame spot iwai nyaya chicho zvinhu zvayakaita kunonzi handitika akavharwa mari nyaya yacho ine hamene maburi aripo kunonzi akauraya uyu handika bhudhiwo vetsanditsano bhudhi vevatsano akanga ari mukwasha wavo uyu murume wasisi wavo bhudhi vatsano handika vakazotorawo girlfriend hani muri kunzwa yemumwewo mukalanga hanimuona saka yanga yahondo handika saka kunonzi 2 weeks back handiti akauya akabhudhi vakauya mukomana yakauya tsvaga bhudhi veuyu kuti adi avashute ndobva ashayiwa bhudhi vaiva handika saka anzi asvike papai akaita zvekudatadza kuti ndakasvika zvokusvika panzvimbo zvezva mose zvoita vakomana ndobva aridza futi mudenga saka anzi aridza futi mudenga achitsvaga bhudhi vevatsanwa hanimaona ndobva vanhu vemarestori totanga kuti musati trenoizi muchivhura macrickets enyu muchiitira noizi macrickets panapa hanzi ndomataurira akaita iye manje nekuda kuprova point yekuti haasi macrickets akabva angonongedza futi kune vanhu vaitaura izvo zvokuti atizoti futi ndobva angorova bullet randomly pane mukomana tobudawo murestaurant iyoyo yakazofira uyu wemwana ushu hanimaona tsanava aite zvibudirawo ivo machibva kunodla sadza anodriver taxi ndobva anosangana nebullet riya ndokucholochowo futi ndobva anosangana nebullet riya ndobva ramurova ndobva afira ipapo andimazviona imistake kai haangatozivani zvoda kuprova point angodaiso munhu akutozvibudirawo murestaurant kundodya ndobva bullet asangana nebullet vanhu ndopa vakatanga kutiza uya yatodonha masatofa hanimaona ndobva arova pasi ndobva atiza hanimaona saka kunonzi pavakauya hama dzeuyu taxi driver achitora takafira murestaurant iyoyo yazofira uyu futi zizuro uyu
hanzi vakatora mweya wake zvameno kuti hanzi vanotora mweya mhenu vachita chivanhu chavanenge vachiita hanzi vachitora mweya kwasi vakatotaura nesi vakaungana vakati pawafira apa handika toda kuti munhu azviita izvi acharamba achingourayira ipo pano naiye ndo pachagumira upenyu hwake 2 weeks ago apa zuro pafira mumosho ari fresh uyu munyorosho ipapo ari muri kunzwa atafira mwe saka that means apa kune vanhu vanoenda kunodla pamberi pachirestorant chandiri kutaura ichi chemazimbabwe ichi chinyuwa chakavuka chidiki ichi be careful kana muchienda kunodla ipo paya because unogona kungodzoka futi handika akapamazve ukangobatidzwa mukrosi kune vanogara saidi ikoko pandikutoreva munotopaziva anomaona saka ini nyaya iyi yandishungurudza kuti varikuda pachingofona kati mbuzwa nyaya hello handimaona saka pandikutotaura pa vanhu vakwana nitopaziva ini nyaya iyi andisiva sekusunga vari kutiza chaiteni unotamba nenzvimbo dzafanana nayo iwe kunombosungwa munhu zvekudaro vakutotiza unooni mapurisa apindiri zvemaforena izvi munongourayana zvikafarana munongourayana mukavharana zvinhu zvemaforena mapurisa achitotadza kutotsvaka mari vachiti kwaiti kufambira izvozvo izvo anomaona havatombopindiri variko vatozviamenokwa vatoriwo vatozvongozviita ameno ikoko zvitongozosiyirawo pakuti wo hama dzeiyeyu mufiwo kana vazoitawo zvaanenge azoitawo maybe akasiwo ameno but futi kwa mapurisa mapurisa haiwa wapasi vakashera wakaiwa nyaya iyi saka ndo nyaya dziripo vanoenda kunodla ipo paipa garai makatovekefu nokuti patove nemweya unotenderera ipo paipa usina kutomira zvakanaka garai makatogadzirira ipapapa ndoziva kuti kune vamwe vanhu vakanditarisa ipapapa kune boys dzangu dzeyovi vakanisa imi boys dzeyovi sara nekuita noise sara nehoho yekutinetsa magesti angu kuti mazodai handika siyana imi kana nda kundauya koko utetiri pakufara pachedu siyana nekuda kuzoharasa vamwe naika aisibo handiti aisibo imi kana musingadi kungobuda pakamera ngoti sistereni apa tozotyawo hama indi vatinoti andiri sistereni yenyu tongowisana pachedu handiti patingatizosiyai kuita hanimaona saka anzi takainzwa manheru nesuro hanimaona saka ndochi ndangu nyaya ndachiti nemi asi ini chachinendigodza chekuti vana vachakura ka vachabvunza kuti ko baba vedu vakaita sei vakafa nei naimi vachapindura kuti kudi vachaexplaina kuti chii naimi kuti sitakarova baba venyu vakafa kwaisaka sisi avasvitambira vapapi sisi vapi sisi vakafa kavakufa vagara nemwe murume chena ndingari kubasa rumbe ari raiti zvake muridzi weshopu anonzi akauyawo pekutanga pachena ipapanzi akatanga kwaine kuti mai vemurudzi weshopu ndo vakaklina ropa ranga rakazara imomo mumuro uyu wekudhugwa uyu iwe wechitushu kusura iri ndo vakaklina imomo asi kunonzi muridzi weshopu akauya akavhara utudisa achita chikaranga chake but ina handichaziviwo muti ungana iye muridzi weshopu panenge pasina zvanenge akaitawo pamwe kuti vanhu vaiva vachitengesa zaimomo amen tizivo guys saka ndizvo zvandida kuti ndimukudzawo zvandawa mukufamba muzvikuitika mutaundi mumatauni munzvimbo munogariwa mumanzvimbo South Africa ndo zviriko zvandasangana nazvo nhasi izvi at least ndafara maita vana confirma nyaya iyi anogara kusaidhi ikoko ari mucomment section kwane mochi kuti zvako mutulisi zvako shuwa utaura chokwadi asi kunonetsa kuti sasvike because kune boys dzangu kwandiwana kune boys dzangu zvokutodaro zvoti ndipinde ndigori kana sina mbosvika kwazviti kune boys dzangu zvokutodaro hazvitoiti kuti ndigenisika asi pakatongooma apo shuwa pakatongooma right chirega indinde pane imwe yandichazoya ndichikuudzai handika ndidambotanga ndamboifambira nyaya iyi ndambodzifambira because ndafonegwa asi zvandaudzwa gaiza ndakuzvihwisisa ndinoda tizoonesa pano nyaya iyi but chirega ndimire kuita speed handika ndokuti pamwe munhu anenge akatarisa nyaya iyi ndichiitaura pano chirega ndimbomira kuita speed ndimbomira ramangwana nemandi ndozokudzai nyaya iyi kuti yakamira sei nekuti gaizika ina ndioni kuti meno mirai nditege kuisa conclusion mirai ndimire kuisa conclusion mirai nditege kuisa conclusion mirai ndimbomira ndakadaro nditi sezvo ndafonegwa ndikapiwa task kuseni ndichauya nenyaya iyi ndoti mundiudzewo zvamunofunga nezvenyaya iyi handika chatinokudzai munyatsokuona kuti asi zvakaipa kuti kana vanhu vachiuya panapaka
muda kundirova 419 inini kuda kundirova 419 inini kuda kundirova 419 ndingoroveki 419 zvokumhanya nokuti maskiri ema 419 ayo ndowasiva ndenditoziva kuti game 419 wondiroda kundirova 419 uri padiaries asi ndichikudzai nyaya yacho hatari ndichakudzai mbomira iti asati apera kagame racho asati apera game racho ndati alright no problem nyaya ndainzwa let me sleep over it ndokupa feedback mangwana totanga game racho but ndatobata game racho kudara kuti i419 ikuda kuitika ipapo hamaona saka ina ndichitega nditege kumwashuka chiga ndimbomira titange tafamba negame racho mangwana ndofunga ndendani full answer ndichivhunza tozotangira ipapo because ndinosa kuti imimi amudotopinza pataiti madiaries kuona kwandaita but imbomirai makadandisa mhanyi timirire kuti haufa ndozokudzai mwangu ndifungidza pandodzoka chete kuti nyaya iya ndisana tombotaura mutange nekuti nyaya iya ndozokudzai no ndikanimbomira tendai mira aiwa sharo imbomirai makadaro ndichange handiti chiri mugame ndapinzwa mugame ka ndichiri mugame handika handifanira kuti ndipaparike nekungwarisa nekubhururuka mira ndimbona kuti game racho roda kunosvika kupi roda kugumira kupi regai tinoona kuti kusvika game iri ndozokudzai kuti but musadaro so kune nyaya yakadai yaitwa yaapproachwa inini ndaita 3 macause ini ndichinzi nditambe front regame but front regame ndatoona kuti i419 game togwa hapana but rikavingwa kwauriwe unogona kutowira because panenge pachitagwa mari dzakareba unogona kutowira mari uchitima iweka ndikatozviona watove mupfumi chechai but ndaizozviona kuti iyi ndo 419 ish this is 419 ende chikundibhoka nyaya yakauya pano mose makateerera iripo pano nyaya ishi yakudzoka back SIS MELLY vavapinde vave involved. I'll tell you chakudzai kwai musaenda aiwa ndanetaga chega ndinogeza ndirari chega ndinogeza mangwana kuchechi chega ndinogeza yakatangira pano nyaya pano moiziva muchazonzwa matwistiro yaita imbomirai yakatangira pano muchazoinzwa matwistiro yaita kusvika ini ndipinde ndichipinzwa pakati manje hanomaona kuti ini ndichitamba ndichipedzisa front regame but nyaya pakauya pana paina kuya yakadaro saka mirai muchainzwa andichika mirai mbore megwa yenyu nombokusiyai muri suspense kwai ndaisiva ndeitrisha ungaisivi aiwa haisi greenwood haisitombore greenwood iyo yamungamboifungiri hapana negona kuimention apa hapana negona kuimention apa mari kanachana mari nemvuri magika mari kuti ndingati kudiko ndotengeko ndinotenga matm 3 ari kuzimbabwe mari nemvuri yakareba tisikutaura zvimari kazvimari zvima 2 million kana zvima 3 million tikutaura mari svinu ndati ndichakudzai pakai makadaro haisi greenwood greenwood arikuda pane bhande wani riripo arikuda bhande arikuda bhande rera asi ropisa dumbu maiwe bhande ropisa irori ende kana wabva kurisunga bhande irori kana wabva kuchipinda mushawa inonogeza shawa usageze mvura inopisa unoita kunge wadigwa ndingirikiri unoita kunge wadigwa meno unotsvapa dumba pakuita kunga meno bhande iri hanzi dei makondena haisitombori yemakondena makatotsvafokaza hamungamboifungirikana neni pandateerera kanyaya ichitagwaka ndatoti hairuda kuenda ndikupiko pandaziva ndatozoti achingotidonza fo ndati dammit kasi ndikuonekwa kuti ndirizungaikwa zvekudaro but anyway game tichafamba naro handiti so guys please can I have it? Yeah, you can buy it. Hanzi rikutengeswa Cynthia hanzi 500 rand but ropisa dumbu ropisa ukatorisunga kudaisa dumbu unozonzwa kutsva mese mani kwakarisunga muno handizoti shungu dzoda kuvhura tichiko chikumbopisa mukati momo but ndatozoona kuti kuri uraya kuvhura haina mbona chinopisa mukati muchi ende haurisungi nguva yakareba hanzi unongorisunga 15 minutes chete only 15 minutes obva wabvisa because haropisa zveshuwa dumbu iri kuda ndokuta kunenge uchita mafuta achona here handizivi but asanzi rongoda dedication chete kuramba uchingosunga 15 minutes chete butler ndichamutsvaga mangwana 500 rand ini ndine 1 amene vanozodawo mari kudawo mamwe muchanotenga kuna itendai wacho greenwood ndine magetsi kana harisire magetsi ndine kutosunga zvokungosunga je but rinopisa harisire magetsi rinopisa pasta vana kubatika senda Cynthia ndokutumira iri bundle ingwa kuzogesa nemari yako yepostage asi
bande ripo ndokutumira mari yacho sesa kwandiri ndokupa iye kuti namba itenda uisa mari yacho kuna tenda ndokuzokutumira bande chete ndokupa namba itenda yacho uisa mari tenda ndizokutumira bande chete ande mazvona right saka ndakwenda guys andikamurara bho good night tobatsana mangwana take care of yourself love you